volume there. Hello guys, hi guys. Hello guys. Let's say let's say guys. Let's say ndineka brutisi ndinyatsonzwisisa kuti ndinyatsonzwisisa nyaya idzi dziri kuda kuitika panapa nhasi kuti zviri kufamba sei. Kabluetooth kadatipuwa nemwana wangu kadatitorera mwana wangu kuti kati ndipewo zvekanoshandiswa sei. Nhasi tiri kufamba nebhora.
dedzai vana kefi mabhiza ava vauye panapa. Yes, pane komeni ari kuona panapa ndofunga akasedwa nezuro akaisa panhamba yandisingashandisi pawhatsapp. Hanzi sisimeli mune zvividi. After watching your live about witchcraft, I just want to check my sister if you are okay. But une zvividi when I applaud you for wanting to help those people. This Friday I'm going to Masowe and we'll be praying for you. Thank you very much, Kola, if you are watching. Thank you. Thank you, Kola from diaspora from UK. Thank you very thank you. Vamwe vakatya vachiona dzemanjuzidzi. Vamwe vakatya, right. Masquera seiko guys. Masquera seiko maneru makadiko nhasi. Ndandiri kuda kuplaya song yambu yachistera chiosha inonzi njuzwi. Zvino yaramba kuplaya. Ndo ndandiri kuda kuplaya iyo iyi. Yambu yastera chiosha inonzi njuzu. Zvino yaramba kuplaya. Kuti zvinyatsoendirana. Saka network iri kuti netsei. Right. So guys, Masquera seiko maneru mamuka seiko kumatimana nchiti aiwa ngatisangane pachipamwe tiri panapa nhasi pasi Smelly's Diaries pachirongwa chenjuzu. Handichika tichida kunyatsoziva kuti chiko chinombonzi njuzu. Do they exist? Do they really exist njuzu idzi? Kana kuti it's just a myth? Kana kuti it's just a mystery? It's something that doesn't exist. Zviriko here zvinhu izvi? Kana kuti hakuna? Aiwa variko here vakatogwa nenjuzu? Tuma surprise nenguti vanhu vanotaura juzi dzekumasewage, juzi dzekumachemba, juzi dzekupi. Up until today ndazofonerwa nevanhu pandati aiwa kava nenyaya dzavo vakambotorwa nenjuzu kana kuti vanoenda kumanjuzu uyai tichaure. Ivi guys zvandawanasika my ears they've heard it all. Manzeve dzangu dzakazara ndawa zvinohlisa. Moza zvinohlisa ndo zvandawa ndasina kuti nemwari ndibatsirei. Aiwa mwari please ndibatsireiwo mwari please, because ndawa zvinohlisa. Ndopandatoti izvaninga zvingadi kuti ndiwe ndoga kaizvi. Ati weitose guys, kana tichikona kuvata tumborega kuvata tose nhasi. Moda kuti yasavate ndiyani? Moda kuti ndisavate imi muchivata? Ngati weitose panapa, ngatingowaitose nyaya idzi. And then tichizopedza tinenge tina gogova tinavo. Anditika vachauya pano vachizotibatsira. Andika nekuti taurira anditi about zvinhu zvemanjuzi izvi nokuti dzidzisane zvazvo kuti tizive. Nokuti vazhinji pane vamwe vachitoti kwai Smelly understand ndinorota njuzi idzi every day. Kwandinofamba kwese kumapostori kudzin'anga ndinonzwa kuti kwai ndine chingodzoona njuzi idzi every day dzimwe nguva zvisingahwisiki. Kwandinofamba nonzi kwai tenga machira une njuzu. Toda kunyazoziva kuti njuzu chaicho chokwadi ndeipi, njuzu yekunyepa ndeipi. Hani maona because changwara yegwa nemachingwe tine njuzu izo dzimwe njuzu idzi nedze mabathing room. Handiti maona atisi njuzu chaicho kana ndedze kuzvipa. Hani maona tinoziva sei because chivanhu chiriko guys, chivanhu chedu chiriko pafeya. Tingazviramba tingadiba tine kwatakabva tiri vanhu vatema. We are Africans, we are blacks, we are not white, right? Saka kune kwatakabva chivanhu chedu tikadzokera back kuchinyakare chedu. Vanhu vasati vakunamata mwari handika kusati kwauya varungu kuno kune bhaibheri racho vanhu vainamata chii handika vanhu vainamata chivanhu chavo chainamatwa chaiveko chivanhu handika. But nekuda kwemachechi akazouya takuenda kumachechi tikati aiwa izvi zvinotisimudzira zvakawanda wanda izvi rega tiinde kunani tasati tazivawo zvekuti zviri kufamba sei. Vakazouya vari vakadzidzisa kuti aiwa munodai moverenga bhaibheri modai tikazinda kumachechi. Asi zvinoreva here kuti kuchivanhu kunjuzu idzi dzinosangana nechivanhu here kana kuti zvinofamba sei? Ndopatoda tinzwisise handitika ndopatoda tinzwisise ipapo, right? Saka guys inzwaika ngatitei order handitika order mu comment section. Kana tichifona ukafona ukaona uchidropiwa, it means kuti pane mumwe munhu anenge ari paline
handitika munhu gogo ndo vachapedzisira kuya pano vachizotisanangurira kuti zvinofamba sei. Ukaona ndichikudropa it means pane umwe munhu paline. Ukaona uchifona tichikudayira ngatitei order it means kuti you are free kuti ushechi nyaya yako kana kuti utaura zvoda kutaura. Gogo vachauya pano nhasi right kutaura kwadaita navo masikati gogo avande vanorapa vanosvikirwa havabhadharisi kana vachikubatsirai asi havangobatsiri munhu wese. Ndati ndigari ndataura ipapo handitika ina handisiri ndiri kudaro nditi gogo ava vandiudza musazoti kwaisisimeli ndo vaka gogo ava ndakavaona pano. Gogo ava vati ivo havabhadharisi ivo ingori chipo chavakatanga vari mwana mudiki chekubatsira vanhu saka havango ichiri munhu wese. Mudzimu wavo kana svikiro ravo izvi zvari pano vanouya vakasvikirwa vangouyise zvavari kundiudza kwavaita ndokutaura kwavaita handitika vanouya vakasvikirwa saka vanononga pavane vanhu vachafona ukaita laki rako ukakonekta hanzi mudzimu wavo ukakonekta nemunhu anenge afona vachiti abatsirwe handitika vanototi mupe nhamba dzangu saka kune vangu vachikumbira nhamba ndichikunyimai vaya guys musati sisimeli vari kuita utsinye gogo ndo vatisape vanhu nhamba dzavo because havasi munhu anoita bhizinesi rekurapa handimaona havasi bhizinesi havasi mubhizinesi rekurapa vachitora mari vachiti ndipe mari kana tikudi aiwa vanobatsira vanoti vakatanga vari mwana mudikisa stereki nhoroondo yavo yavanga vachinditaurira handitika so but zvinoendera nokuti mudzimu wavo wakonekta ukaitawo like ukafona apa uchitaura dambudziko rako rekuti unoenda kumanjuziku koko handitika kumvura uko kana kuti unomuka usiku uchinda kumanjuziku usingazivi handiona kana kuti wakamboindako handimaona zvikakonekta neshavi ravo ravanenge vanaro riya svikiro riya handimaona vanobva vatokuti uya tikubatsire mahara free of charge. Saka ukazoona wakunzi chindipawo 100 pounds ina havasirivo gogo vandoziva zvavasi zvavandiudza ini vandiudza kuti vanoita mahara ndati ndigari ndapachenesa ipapo handiti maona vati vanogara vanodi vanoita mahara because equaling iri pavari. Saka ukazoona kuti 100 rand unless maybe kuda vatitenga handiziviwo ipapo ina handinge achiziva handizivi kuti zvinofamba sei handitika handizivi asi sekuru vaya vanosiuya pano kuna sekuru vaya vanoziva sekuru vanosiya pano vaya sekuru vaya vari kuZimbabwe vaya aiwa vaya vanobhadharisa kana uchinge watotora nhamba dzesekuru kaenda kuna sekuru aiwa ukono unobudisa machangura ako avo vanobhadharisawo ndisingazivi hangu kuti zvinhu zvinofamba sei. Gogo ava isvikiro sekuru ava vanhu handizivi kuti handizivi hangu kuti pakurapa zvinofamba sei ndo zvingoripo ina handizivi handimaona indo zvavanenge vangonditaurirawo mangwana aikona kuzoti kana wainda zvinhu zvako zvikarega kufamba kuti sisimeli handitika ina handisi ndati uindeko handina kumboti indako ndoda kugara ndatozvichenesa ipapo handina kumboti indapo iwo ndiwo nenguva ati ndipevo nhamba woga woinda wabatsirikana wanobhadhara mari yako hazvina kushandira usadzoke uchiti kwaisisimeli chakati ina handisindako indangotaurawo because sekuru ava ndo vakati aiwa indoda kungoviyawo pano ndichibatsira ndichitaura ndikati in return zvikadzawa vanoda kubatsirwa tinobatsira zvakare handitika so kune vose vakaenda vachida kubatsirwa handitika ndakavhunzawo vakaindako vakawandisa stereki pano kuti zviri kufamba sei vakati aiwa vanodawo mbijana yekuti tivape saka ndikutaura zvinhu zvandakariwo zvandakawana vanhu vakaendakowo ndikavabvunza vevo sekuru kuti sekuru saka imi munoshanda nekubhadharisa vakati ndokurarama kwangu ndishanda nekudi nekubhadharisa saka yaikona kodzoka bheka rakowo ndinyora kumvenge uko woti kwai sisimeli n'anga yavo haisi n'anga yangu ini bodo haisi n'anga yangu handitika munhu ndisekuru vakangovuyawo pano vakati aiwa ndoda kudzidzisa vasukuru handitika nezvechivanhu asi vanoda kubatsirwa in the process tinobatsira handitika. Anyway tisati tatanga kuti tiudze makolas afone pane musikana wanda achifunga kuunza uyauya wokutsikirigwa nedhara iri akapuwa mwana wandifonera wanisendera message apa akati washayiwa data rekuti auye wambotsvaka akati ndatsvaka ini saka ndichandomutumira data racho sei ari kuZimbabwe kuti amboyataura nyaya yekuti wakatsikirigwa sei nedhara rakakura kudaro iye ane 20 years kuti vanhu vakwanise kubatsira mwana because mwana une brain chuma musoro ari kuda mari kuti mwana ite sejari dhara rakadi harichadi kubatsira kana nechinhu mwana unoda sejari musoro saka vanhu vanga vati ngaauye ataure oga handika nyaya yake tikwanisa kumubatsira saka ndikamupa message ndikati kwai navamvegerienzi handika nevanhu vekudiaries chiuya oga utaure nyaya yako vachikunzwa iwe kuti vachikubvunza mubvunzo kuti iwe 20 years nedhara iro rinenge riri kuma65 zvakafamba sei kuti utsikirigwe nedhara rakadaro upuwe mwana handimaona dhara iro tisa nekuti rine ndi-CEO law firm here kana kuti chi handimaona saka washayiwa data saka unfortunately she's not going to come because ati hana data asi live ndofunga kuda wakatarisa kasi kudai kufona kana kuti chi handisi kuziva handisi maona
right. Saka ndopane zvandoda kuti titaure nhasi, right. Saka kana varipo vaya vanambotaura navo vanga vachiti vari kufona vaya handika vakambotogwa nenjusu vakaenda kujusu, mbuya ndo vachapedzisira tichazofonera mbuya pafu vane foni yavo iyi special phone yatichavafonera pakupedzisira mbuya ishi hamuna tifoni kwa inodhurai tozovapesira kuvafonera apa imi munofona pane chiduku icho pachiduku apo ndopenyu pamunofona apo, right. Saka ndo patichazopesera kuvafonera mbuya tichinzwa kuti ivo vanenge vachidzidzisa kuti ine nyaya dzebanjuzi idzi. Saka kana uripo unoti nandirwisisi njuzi idzi kuti uri kudziona kana kuti kune umwe anditi akatodziona anoendako straight guys pane nyaya yandinayo ati kwai ndinoenda pasi pemvura haasi kuti zvakatanga sei unongona pasi pemvura paya vakatowanda hanzi ndokwasa kupa ilist yevasikana vatinavo pamvengemvenge apa vakatowanda vamunenge muchitamba navo hanzi vana vakanaka zvokuti tinenge tichese kukoko asi tiri for a mission ndozvaanga achinditaurira hanzi we are there for a mission hatisi kungoti hanzi anga achitoti manakiro akaita mwana yemunhu zoti ndambotanga achiti aiwa ingano yari kunditaurira zvokuti hauzoti apo munhu ingano iyi achikudza asi unenge uchingoteerera paazonditi regai ndikupei evidence v1 ndokundisendera mapictures ake ndamanya kuprofile kwake semunhu wozvakangwarisa ndokuda profile wanike mapicture ndiye ndione aizvi varume vakadosiyana-siyana zvanga achitaura zvaichokwadi vamwe varume vanga achiriza kuti zvo aiwa katapedza newe tinokupfudza zvechokwadi ndakatozoona kuprofile kwapo kwatori nemarest in peace zveshuwa handika kune waari kudhila naiko zvino asanga achiti hatozvizivi akatonudza kuti akanitaridza picture yake ane mimba yake yanga nayo akati mwana wangu zvavayo ne4 years uriko pasi kwemvura kukokoko murume wacho hatozvizivi unondoti mimba yakabva animona asi wakadozvara mwana wane 4 years uriko kupasi pemvura ikokoko wadove part of that zvinhu izvo antimachiona. Saka zvinhu zvokuti ndandamuti chiuya palife akati life handikwanisi iyo life haramba akati handikwanisi because ndinenge ndazviexposa and zvingatondiipira hanimaona and akati sisimila just telling you because I trust you hanimaona zvokuti chedu even chero ndikazokanda nyaya ndinotovhara face dzake and kuti musaone and mapictures andipa handikandi antika kuti musaone so that handingazisi zvinozoitikavo kuti kukingdom kwava ikoko kunjusuku ina handizosiviwo akatoti vanotoenda kandisakangurira zvose zvinoitika pasapo zvokuti anyora ndichakukandirai moverenga murabaraba munyatsozviverengera moga munzwisisi handichimuona ndichakupai nyaya yacho kana tichinge tapedza pano munyatsoverenga mukomende asi ndinenge ndakavhara face zita remunhu handisendera because haana kuya ari ghost account auya ari iye pachake apa nakiro remwana wevanhu mai mwana akanomira kwamizimbabwe kumunotomuvhotera kuti izvi zvilapo zvisvika akanditi takazara pasocial media ndo patiri kuoperata ende iko zvino ndipo patiri kutambira ende ndoda kukutendai ndazohla pakutendwa negrupu rendengevenge zvika ndoda kukutendai because mune hupfana hune mari yazvo hwatiri kumanya nahwo imomumu tine mission yedu saka ndazenge ndamupa namba ndikati namba yangu yewhatsapp ichi hatimbotaurana kuwhatsapp timbohwisa tichiita zvokutaurana tiuze zvofamba sei unfortunately haana kuzoya kuwhatsapp handimaona aiwa ini ndine chandichitendero changu zvandinobhiliva indine ropa rajesu ndine jesu wangu wandinobhiliva ndina mwari wangu wandinaye anondiprotecta handitika ndo zvandinobhilivhavo izvozvo right. Saka iko zvinota kuvhurira chirongwa chedu kune vaya vakaenda kunjusu handika vanoda kubatsigwa vasingazivi vari kunetswa nadzo njusu idzi vasingawisi zvikuita singati muupenyu hwavo namba yekufona ndofunga ndakupai handika iri padenga apo handika 07101001 something handika iripo pamusoro apa ndizeni musoro handika you are now free to call handika tichinzwa nyaya dzenyu before tazounza mbuya kuti vazokoncluda nyaya iyi yenjusu vachizodzisa kuti zvinofamba sei handichimaona. Saka please musanyare kana uchida rubatsiro fona mbuya vari pano gogo vari pano vakateerera vari mumacomments vari kuona live handitika unogona kungoita laki rako kabatsirikana kuna vanhu vachindifonera kuti simeli takavata tinotongozvirota vanda zvokurota saka ndichida kutoudza kuti pakurota pazvinenge zvichitoimanifesta into reality kana kuti kungori kurota chete hatizivi. Saka gogo ava ndochazoya achitisanangurira kuti zvinofamba sei handimaona. Saka ukanyara haugwazi handimaona ukanyara unongogara nedambudziko rako handimaona uya usanyare munhu nokuti munhu haana denga haana genera anokuisa usanyare munhu nokuti munhu haana iko kumvura kwacho kwaanokuisa haana herupu yaanokupa handimaona. Sana wada kubatsirwa iwe chingofona ubude pachena hausi kuonekwa uzikama kuti ndiwani ari kufona vanhu vatine inewe toda kungonzwa nyaya yacho chete then kana gogo vakati uyo ngauye ndimubatsire wobatsigwa zvako zvinodiwo zvonaka woraramawo enormal life zviri kuita vamwe chete right. Saka vanoda kufona vaya namba yedu yekufona hanzi we can send a data please put a number musenderani data
munosenderani musikana mwana uya yatata ameno zita manje namba dzake dziri mufoni yatiri kushandisa panapa, namba dzake dziri mufoni yatiri kushandisa panapa, anomaona. Saka right, vaya vave kufona vaya please, yakwana nguva chifona yenyu, takumirirai chitanga yenyu kufona, antika tichinzwisisa kuti njuzu zvinofamba seanzi namba ioneki. Namba manje iyo iyi kai namba iyi iri mufoni, miraitoro mufoni yaipo ndipini. Miraitoni. Alright. Nditsvage namba idzi, tinoda kutsvaga namba. Alright. Namba ishi ndakuinyora pasasa kune vasina namba 071 ishi yabva yabuda iyi namba iyi. Ndapina namba ndapina guys, namba ndapina anditika namba ndapina right. Saka chifonai lenmo handizvidi, lenmo I don't like it. Ndinyare ndikunyarewo, please respect me and I will respect you. I am not Mary Dongo because nyaya dzandiri kunzwa dzai underwater kastaira nditozivi kuti rakabva kupi and I don't want to hear about it. Kauda tikona net call me that anditika inini ndiriwe kwaMwari. Don't tell me about the name that I don't know. My name is Melin. That's my name. My name is Melin, not Meridongo. I don't know that name. Right? You can go back and tell Munakata or Astero Rokuti is not me. That's not Starango Pachitupa. Please. Right. Saka guys, if for 19's way, 10 for 19's way, for 19's way, for 19's for 19's please. Is your number da pina, Baruda phone. Varuda yopo vantinorota because the moment yanichaunza mbuya vapano hamuchawani anza takuiona sisimeli namba ndaipina. The moment yanichaunza sekuru mbuya vaya pano hamusisina kodzero hamuchakwanisi kufona pandichaunza mbuya vaya pano hamuchakwanisi kufona, hamuchakwanisi kutaura nyaya dzenyu handika dzenjuzidzi. Hanzi there is homes under the water. Yes, kutaura kwanga chita musikana yati zviripo handika namba ndaisa handitika muchemberesoko mofona here munadzo here njuzu kana munadzo please tifonereiwo handitika motifonerawo handika tinzwewo yenyu nyaya kuti yakamira sei. Hanzi pane juzu yabaya like button apo handisi kuziva kuti yabaya like button papi right. Saka please right kochichaitika afona kakata. Alright. Okay. Alright. Vari kufona saka regai vafonere back. I think ndo zvinoitika. Vatofona vari two. You ask me to okay, right. Alright, regai timufonere back. Ushu. Itu vatofona apa saka regai tivafonere back tinzwe. Regai tichimbodzima uite futi davire. Vanhu vacho vatanga. Kola hello. Hello. Murisei kola. Diri right, zviri sei. Hello, tikukunzwa. Hello. Tikukunzwa kola, zviri sei. Kola hello. Hello. Yes, tikukunzwa. Ndoda kubvunzawo ka. Inini nyaya yangu yakamira so I think I was 21. Okay. Mokundinzivisa. Okay. Ndaita problem yekuti ndairota ndichitaura nenjuzu sometimes ine manoksi sometimes ikadzi uchitaura nyaya. So what happened is I approached my parents about it.
then ndobva taenda kunopiwa help nemumwe waizvitiwo mupostori. But chakazondinetsa ndabva kutonobatsirwa ikoko, I got married, but iye aiti hanzi haufani kuita mumbu, unofana kukumbira and what. But after that manje ndaingoita miscarriage. So up until ndakatozosvika pakudivorce, up until now handinauzinge ndamboita, and I've tried again. By the way, kana mukaona mumwe munhu achifona, regai kufona please. Pane mumwe munhu anenge ari palaini. Hesh. Imbomire mukaonawo tichi pane mumwe munhu palaini, by the way, ngatiregei umwe munhu apedze nyaya yake muzofonawo. Handiti, kola hello. Kola vadona nyaya isati yapera. Asi vanhu chiko nai. Mukaonawo pane mumwe tiri pa live tose. Ukanzwa kuti pari kutaurwa takateerera, chimborega munhu aripo adonhe iwo ozofona. Honai madonhe dzakola. Kwakutomutsvaka manje apa mawanda manje masenda messages ndofunga kuti ndikusenderei back. Anditika mawanda mira tuone. Zvacho atove umo. Okay, takumudropa ushu. Achadaire phone hameno zvaitika yadisturbiwa ka. Zvinotodi. Right. Kola angachifona ari papi. All right. Uyatove mumwe ini kola waya ndichatomuona vawanda vanhu vacho. Yes, Kola, ndeipi yako, you are now live. Sorry yako, papa ni mama wangu achitofona but atongo kufonera because waisa ndaona message yako. Oh, alright. Ndanga ndichida kutaurawo maziviro andinoita njuzuka. Maziviro kana wakasangana nazvo? Ya, ndakambosangana nazvo but first ndoda kukomenta pamusikana ataura zvemission. All right. Hello. Hey. Ya, ndoda kukomenta pamusikana ataura zvemission. Maziviro andinozviita njuzu chaiyo haina mission yekudestroya. Okay. Mazona. All right. Ya, haina mission yekudestroya. Ini ndakambosangana nazvo pakuti ndaitanga ndichirota. Kurota juzu. Ndichirota dzimwe nguva ichindidedza ndoenda pasi pemvura yondirova nemuswe wayo, but I didn't understand. By that time I was 15 years. Okay. Then I go to my rural area. Ndasvika ikoko ndaona mvura ichiita champupuri ichisumuka mudenga. But hapana izviona, ndini ndega ndaikwanisa kuzviona panguva iyoyo. Ndazviona panguva iyoyo ndaiti ndakaudzawo vamwe kuti honai zviri kuitika pamvura, hapana aikwanisa kuzviona. But hapana kubuda chinhu chokuti ndakanyatsokuona physically kuti njuzu iyo. Kuiona live ndaiiona kumvura. Kumhepo. Yangu inini yandinonzi ndinayo, yandinonzi ndinozviona ndega. Yeah, I was married before. All right. Ndaenda kandudzwa kuti haide murume, ndigare nemurume. Yeah, end of which handina kugara mukati meimba, ndikangoita mwana ndichibva ndabuda. Handimaona. Okay. Then pari zvino inoita zvezvokuti iri pamari, inoita kuti indipe mari.
zveshuwa ndinokwanisa kubata mari yakawanda panguva iyoyo, ndinokwanisa kubata mari yakawanda, but the moment yandinokanganwa kunoenhengiriki inobva yandifuratira. Then ndakafamba Mira, wati the moment yaunokangama kunoita sei? Kola, wati the moment yaunokangana kunoita sei? kunoipira munhu anenju. Taura ako. The moment yandinoti kana une njuzwa antika une zvinhu zvaunofanira kuita, like unofanira kutenga mawaini, waenda kumvura uchinoipira, even masweets, mabiscuits uchipa vana. Njuzu chaiyo inopa manzwa, inopa. Saka the time yandinokanganwa inini kuita zvinhu zviya inobva yandifuratira, mari yese inongodisappear, like hapana chiri kuitika, handimaona. So the moment yandinoenda back kunoti ndounganidza vanhu vangu, toenda nedoro redu kumvura mawaini aya, kana toenda nemawaini edu todira mumvura chichi, unotoona zvinhu zvichikufambira zvakanaka. Saka urikuti pakunzi misheni pane right, taura ako. Saka pakunzi mission, I disagree with that, because inini yangu handione life, handiri kunyepa, handione life kuti ndakutoenda life kunoona njuzu, ndinoiona pasi pemvura kuhope ndakarara. Then vamwewo saka alright, Mira Kola, kana uchiiona kumhepo iwowa yakarara inongouya just nje kungoiona kungoti iyo mhepo, kana tinenge chitaura kana tinenge chita sei kwauri? Unototaura kuenda pasi kutonocerebrate. Let's say ndakarara anti like munhu akangozvirarira, ini ndobva ndaita kurota, like kutorota ndichimuka ndotoberekana ndatovako ikoko, kutoti ndakarara asi ndarota ndichifamba, ndototi ndapana nemvura, ndotange ndatorwa nemhepo, tatoo pasi. Saka memchinda kumvura yekupi iyoyo? Mvura yekupi? Unotoziva here kuti kuri kudhamu kwaunoenda? Unoziva here dhamu racho raunoenda, kana kuti unongokarikari hauzivi, unongoenda kumvura chete? Pamwe pacho ndinotoziva, ini nawo ndogara kuSouth Africa nti pamwe pacho ndinotozva kuti taenda kudhemu rakati, pamwe pacho taenda kudhemu rakati. Lese ndiri kuZimbabwe ndinoziva kuti kana kuri kuna Ramukuvisi taenda kurukuva Ramukuvisi, ndokwatinenge tiri, handimaona. Okay, saka wozodzoswa iwewo wodzokera pakuvata, handi paunomuka makuseni wotomuka utori zvitori normal? Okay. Okay. Ko papa panonzi hanzi vanhu vane njusu, ko panonzi vanhu vane njusu vanorapa, iwe unorapa here? Inini ndakaudzwa kuti ndinokwanisa kurapa, but inini wacho ndinozvinetera. Ndakatomboudzwa kunzi ndinoita zvezvo kuti ndogona ngotaura chinhu, like now munhu akangoya nongoti iwewe so the next thing zvinogona kuitika. Saka nekuzofambawo matinenge taenda ndogona kutoudzwa, but ndinozvinetera, simba racho handi. Okay, saka hauna tarisiro yekuti uzorapa vanhu zvachose, uzobatsira vamwe vanhu sezvo une njusu yacho? Hauna tarisiro? Ndinoona kuita hangu tarisiro, but inini miri wangu unozvinetera, yangu unoda miri wangu unozvinetera. Alright, saka panyaya yekunzi hanzi hauroorwi apa, handitika injuzi inenge iri chikadzi kana chechirume inenge chiti inoita kuti hauroorwi iwe? Kuroorwa unokwanisa kuroorwa, but pane zvinofanira kuitwa. Unofanira kunokumbirirwa kumvura kuti tauyawo nemwana atokumbira kuti agare mumba, but wakasaita izvozvo murume chaiye anogona kutotanga kutokuurira zvekuti unogona kutama mumba imomo, kana kuti iwo unogona kuti ngotanga kungoti murume ndakaneta, but I think inogona iri yechirume inoita kudaro. Okay, saka iwe hauna shuvire kuti noti uri mwana mudiki, ndakatarisa profile picture yako, hauna shuvire kuti unoda kuzoroorwa? Shuviro inenge iripo. The first thing I must do what they want. Ndofana kunokumbirirwa ikoko, kuenda pamwe tinonobika doro, tinonoita sei kumvura ikoko, ndokumbirirwa, ndokwanisa kugara mumba. Saka vabereki vako vanozviziva here izvi?
saka vari kuti kudi havasi kuda kuti vanokumbirira kwacho. takatombonotraya network kubviswa kudaro takazoudzwazve hello hello tiri kunzwa waida kutraya mukadi patakazoudzwa zvekuti patakazoudzwa zvakazivikanwa kuti ndo zviripo kuti ndine shaveri njuzu ndinero njuzu handinaro waida kunobviswa then pakunobviswa papa takaenda neramwe kumvura kuna mupolisi ikoko ndokwatakaenda tida kunobviswa then tiri mumvura imomo mvura ndakutoerera nemvura madzibaba aregeta ndakuerera nemvura ndopakabva paita kudivi remvura ndiye akabva auya akandibudisa akati aiwa shaveri riri pamwana uyo haride kubviswa rinoda kukumbirwa kugara mumba saka panofanira kukumbirwa kuti ritete iridzikame mwana agare mumba zvakanaka ndozvatakaudzwa. Okay, uri kuti alright, mira nditsanangurire kuvanhu. Akaenda kuna mukuvisi nemupostori handitika vaudzwa kuti anofanirwa kuti abviswe shaviri. Saka vaida kunobvisa shaviri njuzu rainzi riri pamwana uyu. Vasvika kuna mukuvisi, mwana uyu akanga onotorwa nemvura. Otonyura kumvura. Ndobva kwazoita umwe munhu akakwanisa kumurescue akati aiwa mwana uyu afanirwa kuti abviswe shaviri. Anofanirwa kuti akumbirirwe shavi racho iroro kuti akwanise kugara mumba. Saka ndirini pawakaudzwa kuti unofanirwa kukumbirirwa apo? 2017. Koiko zvino tamuna 2019 kamai nababa vasati varega vakumbirira mwana vanoda tozorogwa rini nemanakiro wakaita? Inini hangu ndisati ndakuda ndisati ndaredi parizvi because zvandingo I still enjoy to be single now. Asi kunyengwa notonyengwa zvako zvitori normal? Ndinogona kunyengwa ka mukomana uzongonyarara ungoti zi and then panotozokera bheki unonzi that problem ndinototi mukomana maybe togona kutodanana zvekutoplana kutoti so zvatopa tongoita nguva zvinobva zvangonyarara mukomana anogona kundibloka totongosiyana zvakadaro. Ya saka hauoni kuti manje zvoda kuti kana paunenge waenda kunhingikiri kuZimbabwe uzvifambire unokumbirigwa uwanewo kugara mumba macho kana wakuda? Kana ndakuda hangu ndokwanisa kuzviita kudaro because ndo zvayakarequesta kuti inoda kukumbirirwa ende inoda kugara ichipiwa ndinofanira kugara neplate inenge ine rice nemabiscuits nemasweets. Inofanira kugara ndichigeza neraisi kana ari masweets ndichipa vana because njuzi inopa nemabiscuits ayaya kana zvapera ndopota ndichiwedzera. Saka izvo zvindo zvakutoita uri kutogara nemabiscuits aya nemasweets aya uchipa vana? Ndotogara nawo newaini. Iwe uchitomwa waini yacho kana chaumwe? Ndinonwa pandinonwa imwe ndinonwa imwe ndinodira mumvura kana yapera ndotoona ndatenga imwe mabiscuits akapera ndotoona ndatenga mamwe malusi ndoisa imomo munenge mune rice nemacoins esilver. And you are comfortable nelife iyoyi? Yeah, it's like a normal life. It's a normal life. Oh, it's a normal life. Hapana vari kufonawo veliwe. Normal life. Chakangofana nawo nemi. Okay. Saka panotorarawo nemurume paipayo panonge uchitodana nemurume uchorara naye unenge zvezvichitonakidza? Panotorara nemurume chaiye zvinenge zvichitori normal? Paunorara nemurume zvinenge zvichitori normal kutonakirwa chaiko? Zvinenge zvichitori normal. It's only kuti zvinoitika munguva yeusiku. I think kuti ndinorota everyday. Handiroti everyday. Ndine nguva dzandinorota. Okay, all right. Jo? Thank you very much Kola rega tidavira vari kunetsa nekufona tinzwe nyaya yava. Dona hako. All right. Dona hako tiwanzwa. Obva vadonha ndisati ndavaningirira. Mainzwa ka uye ndo nyaya yake Kola. Kola uyu ndo nyaya yake yaanayo. Handiti maona.
ari kutaurawo nyaya yekuti iye njuzu dzake anorota. Kana arota anogara neplate inenge nemabhiskits nemaswitsi nekupa neraisi mbishi achipota achipa vana kuda iwe raisi achimwa here ameno achiita sei, and she will never lack. Tigatidaire havatinzwe. Hello kola, hello kola, hello kola, hello vadona avade vambomira kufona ava. Hello ndingambotanga kufona. Alright vana vangachikudisturb. So ndakandiexplaina ndichiti sisimelika inini handinambobvira ndanatsopinda mazviri pandakangoenda unobatsirwa nemunhu after miscarriages ndakadivorce. Wapedza kubatsirwa wakabva wadivhosa? Ndapedza kubatsirwa ndakadivorce ndabva unobatsirwa kuZimbabwe. Alright. I went back to SA, then I came back because my husband was staying in SA. I had 3 miscarriages. Ndobva ndadzoka kuno kuZimbabwe. But pandakadzoka kuno kuZimbabwe ndatodivorca nenhumbi. I started staying at my parents' house. Pandatanga kugara nemaparents kudaro ndakamuudza ndikati zvinhu zviye hazvina kuzopera. Baba vakati havakangoverengera kuti ndichakubatsira, but patakatoenda kurwizi vakati nditenge machira, vakati nditenge raisi, zvataurwa nakola abva kutaura uti neraisi nemaswiti, tikaita everything, tikaenda kurwizi, ndikapinda pakati pemvura ndikabuda. But right now female in I don't know kuti zvinodiwa zvii kuti ndiite because ndatambura. I'm stressed. Okay. Ndinobvunza kuti zvinokwanisa kubviswa here. Alright. Kana zviri zvokuzi pain yekushaya mwana yakango. Shame. Bede imbomirei kufona, vamwe imbomirei kufona, tina kola tine munhu watinaye vedu yatochema apa, imbomirei kufona. Shame. Uyu kola anga achifona pari kuti iye ari kutozama kubatsirwa, guys, zviri kunetsa, pain anenge akura, pain yekushaya mwana zviri kutonetsa. Naiwe ndikai ndikonekte muri kunzwa here imi zvakanaka kuti ndikonekte pachibluetooth? Muri kunzwa? Kana ndisa pachibluetooth kuti munyatso kunzwa? Muri kunzwa here kana ndonyatso konekta pachibluetooth chihombe ichi kuti ati volume iya kana vari kufona director vamunyatsonzwa? Iwe uyakona konekta apa iwe? I think kuti munyatsonzwa. Kola anga kuchema, kola, you can call again, tipetse nyaya yako. Mira yagadzira chiningirikira. Isa connect up. Up. Disconnect. Disconnection. Kukana pacha kuna munhu. You want to connect in here? Azvidi. Sakarega. Bye. Alright. Saka yazviti kuti zvikonete tuma device because imwe phone yakamirira kuti izofonwana namugogo vaya, saka azviiti. Right. Hanzi tiri kunzwa zvakanakisa. Alright, no problem. Saka kola, you can call again. Vari kudisturbwa nevanhu vari kuramba vachifona, and saka ndichanzwisisi manje. Alright, we've got another caller here. Let me try and call her back. Tinzwe. Hello? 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 Hello, caller? Hello? Caller, hello? Hello? Yes. Hello? Yes, tukukunzwa. Alright, makadini. Tiripo makadini kola? Tiripo.
ndoda kutaura hangu nenyaya yenjuzu yandanzwa muchitaura apa. Taurai. Inini njuzu nditori nayo. Okay. Njuzu iyi ndakaisa zvekuroteswa kuhope. Mvura ndichitopfekedzwa nenecklace yegold. Ndikaudzwa machira ekutenga. Ndikakuudzwa nemunhukadzi aindipfekedza kumvura kuti njuzu iyoyi ndoichakutungamira muupenyu hwako hwese. Hakuna munhu achakwanisa kana kuwadza kushinda nechinhu chinonzi kuroya unoradzwa kuhope. Ende zveshuwa nyange pakatoitika chinhu chakaipa ndinorota zvinhu zvinoitika. Okay. Ndinorota ndichiprofita vanhu. Ndakaenda kumvura ndikatombonobatsirwa ndikaenda nemawaini ndikambiwa nemawaini maswisi mabhisiketi. Okay. Ndikatenga zvese ndikaenda nazvo kumvura. Machira angu iwayo. Asi usiku ndinotorota chinhu chandisingakwanisi kuita ndinoti ndikadanana nemunhu. Njuzu yangu inosema. Katina nemunhu akangondichita chete ndozviona kuhope nendozvibata ndega. Ndinotoita zvokuramba ndega varume asi handirambwe nemurume. Alright. So yenyu njuzu imimi haina basa nekuti murorwe but inokutaridzai manje zvamunoitirwa nevanhu ava. Okay. So even makatopiwa machira acho makatotengerwa machira acho. Ndinaro regold nerewaini. Saka jira regold newhite ramunenge munaro iri munongogara naro richingori mumba kana kuti pane pamunomborimonera kana kuripfeka? Nditori naro. Mbosuro kana kutorotesa ndirari ndakarisunga ndotora. Munogona kurara makarisunga? Manje kana muine murume mukarara makasunga jira rewhite anenge achiti makasungei imi muchifunga kupfeka nechidhiresi kana kuata muri musho? Ndinotosangana nevanhu vandodanana nawo ndozvinzwisisa zvokuti wese ndinotowatsanangirwa tozvinzwisisa izvozvo. Njuzu yangu inoraura ega varume vanotonzwisisa nezvenjuzu iyoyo. Handisati ndambosangana nemunhu anoita problem nazvo. Saka imimi yenyu njuzu inotokuprovidai hamuleki chinhu? Okay. Yenyu yakanaka. Munotori nevana? Ndine vana ndakambororwa zvangu ndine vana 2. Asi apa seta papa hangu ndakatonzi ndofana kubatsirwa nzi ndofana kupota ndichitobatsira vanhu because ndorota ndichiprofita vanhu. Ndinorota zvinhu zvinoitika. Kuprofita here kana kuti kushopera vanhu? Ndikoko kwacho ikoko ndicitsanangudzo ndichipa vanhu tsanangudzo dzezveupenyu hwavo. Okay, because remember mainini tine tuka kune vanoita zvechivanhu vanoshopera kwete maprofita ezvechechi anoita zvekuprofita. Vadona kola vari kudisturba nevanhu vari kufona apa. Alright, pane vamwe vari kusenda pameseji anzi call me. Hello kola. Hello. Phone yangu yatapera airtime. Alright. Ndafunga kuti mafona ne WhatsApp calling. Ine takatozvarwa kuti matwins kuti nadzo njuzu idzodzo. Okay, saka zvakatangira kufamily ndezve kufamily kwenyu. Tangozvarwa zvakangodaro. Okay. That's nice. And then mutwini wenyu yantori mumba? Atori nemurume, murume wacho vanotoenda vese kumvura kwacho ikoko nemawaini anototenga zvese vachienda vese. Saka kana muchienda kumvura imi munoenda kumvura munogara kuZimbabwe? Aiwa mugare kuZimbabwe. Inini izvozvo handisi kuZimbabwe. Panoenda kumvura kuZimbabwe ndotoenda kumvura zvakafanana nekunzvimbo inonzi Hotel Park kana kuti zvapane kumvura kunoenda vanhu vanenge vane izvozvo. Ndomwe kwandaimboenda nekudomboshara. So kana muri kunoku mukasaenda zvina hamu? Kunoko ndiri kutodiwa bhozi ndine hope dzandakatotumirwa nezuro dzandakatofonwa nevamwe madzimai ndopanotoenda kuCape Town bhozi ndakatorotirwa zitorwa nenjuzu iyoyo. Kana ndisina kunge ndaipembedza kuti pote chiratidza chibatsira vanhu. Saka ndikufanira kutoita rwendo rwekuenda kuCape Town. Kana paDurban padhuze apa? Okay, munopa maswitsi enyu nemabhisikitsi? Newaini dzangu ndichinogadzirwa ndokumvura ikoko kuchinoipembedza. Asi pamunopa mabhisikitsi aya nemawaini munozviita usiku vanhu vasingaoni? Hatizviite usiku nyange kumvura kwacho toenda kwakachena kunge njuzu kana yakuudza kuti ndikuda dzina kana yakuti kuda dzina ndopakunoitwa spishi chi vanhu vari kudhina vari kumvura ikoko. Asi njuzu unotoenda kwakatochena vanhu varipo. Even maswitsi mabhisiketi unongosvika kukandira vanhu vachinonga vachidya ndo inobva yafara bhozi njuzu inoda kufa. Mabhisikitsi hauisi mumvura unopa vanhu? Zvimwe unokanda mumvura asi zvimwe vamwe vanenge varipo pamvura ipapo vakangonhonga zvauri kukanda izvo kuti njuzu inobva yatofarawo. Saka vai vanenge vanonhonga vachidya vai hazvina effect here? Aiwa hazvina. Even makoini iwaya unoisa kana mupureti momochikumbirira uchitaurira nawo ukaisa raisi nemabhisiketi nemaswitsi makoini iyayo unapa vanenge vachikumbira mari vanenge vachiobatsirwa kuda rubatsiro.
Okay. Pakufamba munhu ukaona munhu anenge achionawo mari uchimubatsira uchimupa nemakoini imwe. Alright. Pane mvurawo uchingoti pamusoro wekumvura uchikandawo makoini ako mvura imomo. Unotofurwa zviro zvako. Saka muri kureva kuti mamwe makoini atinoona kakandwa kunana Zimbabwe murodhi aya kudhara taiona makoini kanenge ari pamharadzano dzenzira kana pai anenge achitore njusu kaya. Ndisingazozive bose ndowazokanda mvura kana kupa munhu anenge achikumbira zvakafanana nokuti ukasvika pabhodha akaya panoona unotofamba uchikumbira mari. Ungotora makoini ako umupa hazi. Makoini angu noganda kubudisa ndowabatsira ndowapawo mari iya. Okay. Wow. Alright. Ingagutidza hakuperi. Wow. Ingatodzidza. Saka haina yenyu iri boy. Haina kana problem, haina kana basa, haina kana anything change. Haina inoda kungoti change ite munofa kungoti kana yangu instructor kuti chimboenda unopa vanhu masweets. Rice inenge yakabikwa iri kuti inenge iri mbishi. Rice rinenge tinobika nodare white, siri parboiled, ngori rice white plain white. White rice White ndofana yogara ndine plate yangu nofana kudyira plate white. Okay. Masweets nemabiscuits nerice nemacoin wine nesamplate white. Okay. Saka ndichitokumbirirawo ndichitaura kumvura chikumbirawo kumvura zvadini kuda zvese ndichitaurira ndakapfugama neplate yangu yenike nemasweets naye. Wow. Nemabiscuits wairi. Okay. Ndozosvipa hangu vana kana vanhu vanoendi navo kana kungokanda kumvura ndikaenda kumvura makoini anochikanda mvura kana mabiscuits nacho pandakaenda kuhoto mukaka vanhu vazhinji vanga vatori kuendawo kuchechi uya vachiita mvura ino vaitonongowo mabiscuits nemasweets. Hanzi pane time yamunombochinja here kuita njusu dzacho imimi? Atichinji asi ndikasangana nemunhu ane chivanhu chanazvo anokafamboona kuti kuno nenjusu bozano kuti manzi yakaenda atidzo kuti nenjusu. Makambosangana nemunhu akatokuudzai kuti hamuna kumira mushe mune njusu? Ndakambosangana nemunhu nyanga nechivanhu asi akatondiudzawo izvo zvacho. Guys, I've got 38 calls. 38 calls dzanhu ari kuzama kufona. 38 calls. Handiti. So guys, mirai mukabhaza ndichakufonerai back inini. Muna nenga abhaza ndokufonerai back. 38 wamari kuti sisimeli please ndine nyaya call me. Ndikuona ma message enyu. I'll call you. Kana munhu aripo ngati respect munhu aripo atanga apedza nyaya yake first. Then tozokufonerawo back. Right. Matima akasangana nemunhu akakuti ichi akatongodudzwa kuti une njusu nezvinhu zviri pauri bosi ndatozviona bosi une njusu iri pauri njusu yako ndeinusiye machiki ndoazosangana nemunhu ane chaure kuvhima murume anosangana anovhima anotsvaga mari munhu ane mari tondosangana nevanhu sevanhu vari kumusoro vane mari ka ndovanhu andovanosangana navo. Okay. Asi kusiyana kupesana kwatinoita ndokuti kana azondichita kangodanana nemumwe munhu chete ndinotozviroteswa kuupe ndozosanganisana nazvo ndokana tongomsema ndakutosiya. Okay. Ya, yenyu iri smart. Ayo, yenyu iri smart. Mune makore mangani? Ndine 36. 36. Okay, asipa kuti muchisetla inya musati mafunga kusetla. Ndisati. Ndakadaro hangu ndirizaita asi ndine wandofambidzana naye zvangu. Oh. Aiwa zvakanaka. Thank you very much kola kadzidza tiri kudzidza ende muri kuto educate because taitofunga kuti hakuna zvinhu zvakadaro. Ndangu seni for one ini personally taura kuconfessa chaipo ndaita hakuna zvinhu zvakadaro zvinodzidzisa. Ini ndakatomborota tiri kumvura ikoko njuzu yakatoyanga atori murungu akare vhudzi rakareba zvezvi akatondiudza akandibvunza zita remumwe munhu handikwanisa kutaura zita rake munhu ari mugavhimendi akandibvunza zita remunhu iye pane munhu anga atomusekisa mune zvanga amisira pamota akandibvunza zita remunhu iye ndikamuudza ndikatoti munhu iyeye ari kumba kwake zvikanzi muudze kuti pane munhu amisira zvimwe zvinhu pamota yake kuti aita chii. Mukatonomuudza kuti ndimuudze kudaro akatoti ndine munhu atonditipira atondiudza mota ndatosiya kutaura kuna kumota yangu ndatoisiya mutauni asipakufamba naye ari munhu atondiudzawo futi izvozvo nditondikaona kuti mota pane zvaiyo. Aish, inga zvakaoma. Saka izvozvi pate tichitaura kudai sonjusa igona kutokudzai kuti inini iri kuonei? Izvozvi zvaiwa ndoradzwa kupi achinji ndowanzozviona kupi. Alright. Okay. Mumwe musango pana ndakarohwa ndishuru kumurume ndakatita zvokufunga kune mhepo kungoita mhepo panze ndaigara kudhovhetiyo vanoziva kune mazimiti akawanda vangota mhepo ndichitofunga ndakatogara ndikati mhepo iyi kana muti une nyoka ikadonhera mumba nyoka yakana yangodonhera mumba ndakatadzira saka ndakava nangozvitya kuti zvinhu zvandokufunga zviri kuitika zvinhu zvandorota zvinongoitika saka ndakatozongoudzwawo kwandobatsirwa kusonzi unofanira kutoti ubatsirwe kuti ubatsire vanhu ende uchabatsira vanhu nemvura yemunhanga ubate kana mushoro. Okay. Wow.
That's great. Thank you very much Kola maiti yenyine kudzidzisa vedu we. And I'm seeing so many comments ari kubvumirana nemi panapa. Anditika maita basa mari dzidzisa chokwadi noya pakasiyana handiti? Yeah, sure. Regai tinzwawo vamwe kuti dzavo dzakamira sei. All right, thank you very much. Right. Ndikola vari kuti ivo yavo inovarotesa. Right, mire tione vanhu ngasenda mamessage pandati fona yangu ndinotori nenyaya izvozvi. I really have something to talk later on. Dei vambomira ndada mutanga vati varuda kuishu ndipewo mukana. Mai ndodi regai nditange ndaanswer va first. Kola hello. Hello Kola. Muri right here Kola. Ndiri right zangu muri sei. Tiripo. Indine yangu njufu. All right. Unfortunately can't say so. Inde vana njusiza wasikana. Tistoka tisina. Panya zenjusu dzinosiyana. Kune njusu dzinotaura nevanhu vakawanda dzemabhisiketi nemawaini chichi. Idzodzo njusu idzodzo hadzisi njusu dzechinyakare chedu isusu njusu ndikazito hadzisi injusu dzevarungu ndozvedzinozodzinoza machikana kenya chimwe zvinonaka zvimabhisiketi nechii zvinhu zvacho dzenge dzinosiyana isusu vanhu vatema isusu dzine njusu dzedu dzechivanhu chedu dzisingadewo izvi zvinonhuhwira dzisingade zvinhu zvakaita semawaini waya yatsaurwa nemabhisiketi nechii but dziri njusu. Okay. Izvi zinjusu dzevamwe dzavari kutaura dzevanhu vanenge vakafa kunze kwenyika uko madota ayodiwa mumvura ndomweyo inenge yakudzingirira yopfeka pane vanhu kana yapfeka pane vanhu vanhu vakononge vane njusu ndodzedzine dzemawaini nemaevarest isusu dzedu njusu isusu handisi kuti yangu yakanaka konzi yangu yakashata konzi yemunhu akutaura kuti yake inoda waini yakashata kana kuti hanziwedzerai volume pafoni yenyu mbichana nevanhu. Ndiri kutraya kuspecifya kuti njusu dziri pa2. yangu haidi waini haitichichi but handikataura hangu tinode but haidi waini haitichichi. Asi mukatitaurazve vanhu vanobatsirikana pamwe munhu anenge ane njusu anenge achitori naye asingazivi pamwe ndichingoona everyday ndinongofarira kudla mheno zvandee ndichifarira kudla pamwe itori njusu zvino mukandibatsirawo ndotoziva kuti iyo ndo njusu. Muri kureva kuti imimi actually dzinjusu dzimwe hadzisedzei senyu haidi zvinhu zvechivanhu mabhisikitsi nemaraisi inoda zvinhu zvechivanhu kunge matohwe chakata inonzi umunga zvinhu zvakadaro daro izvo. Saka munoidzita seimi kana mapuwa munga nachakata kana chimunoita sei munodya kana kuti munonopawo vamwe? Mutinobikira family yenyu imimi then ndokupira kwamunoita mubva madya. Family yedu isusu dzine nevanhu vakawanda. I remember tikamboenda kunyadzime vanhu vatopinda mumvura pai ubva Koladona, I don't know what happened. Ari kudisturbiwa makoza ari kuwanda. Regai tipe vaya vati kwai ndodawo mukana. Pane vaya vati kwai please ndiri kudawo mukana. Regai tivafonere beki. Let's hope vanodavira ava ndofunga injusu yekuZimbabwe. Regai tinzwe. Hello? Yes Kola ndepi yako wanguri wachema hero kati ndipewo mukana ndoda kutaura ini. Aiwa ndachema ngadiweni sisimeni. Ndiri right mufana wangu uri sei? Ndikundizwa. Ndiri kukunzwa zvakanakisa uri sei? Ndiri right. Saka ione njusu sei? Ini nditori manjusu akazonga. Alright, utori nemanjusu kana kuti uri njusu? Nditori naro remanjusu iyi. Une shavi renjusu? Zvakatanga nditi. Alright. Endelea mbele. Hello? Tikunzwa taurako. Tainamata chechi yepostori. Eh. Saka taiti zviya
zvinoita kumaposto zvekuti munozokunge makushandirwa makawanda kwaya kana maprofita akawanda. Saka pane muprofita akangoti mwana uyu ndaona ane shavi rakanaka pari haana zvaakataura zvakaendera mberi. Ndobva ndagara, saka ndeti ndiri mudiki ndaigona kurota ndiine nhumbu ende hope dzodzo dzairamba dzichingouya ndichikura ndisanda kutombozviva kana kusangana nevarume alright ndichinota ndiine nhumbu. Saka ndaingozviignora. Ndatokura izvezvi ndobva ndakufambawo nchiita zvekushandirwa zvekuita sei. Ndobva ndakatosangana neumwe anoshandira muita zvechivanhu oita futi zvepostori. Achizati amai munishavire nyure njuzu munofanira kubatsirwa, munofanira kutenga machira. Ndibva ndatenga machira angu regold ndatatenga mabhisiketi munoziva kuti mirai nimbokonefesa chimwe chinhu munoziva kuti pandaiona vanhu vanava vachiisa machira egold ndaiti vanoda kuti jairira ava vanozviti vane mashava jira regold sezvichete jaira kwaya yeredzi neblack nered newhite saka tichiona gold kaenda inoti vanoda kuti jairira ava chichauda kutitira kuda kutitira feki dzakadai shuwa pafacebook apa kandi gold inenge ichisimboliza mari 9 aiwa kana saka maigona musati maenda kumvura mabhisiketi maswitsi anovhurwa ungandiwa vanhu chero vari kudarika kuroti chero vanenge vari kuvanhurura votyira wodirwa waini yodirwa mvura. Alright. Ndagara ndagara before ndagadzira shamiri waingoti wangobuda mumba pamba papazwa zvinhu zvabiwa odonhedza inobiwa because inenge iri hauswi gamuchira network yenyu kuda ichikata mati musati magamuchira shavi renyu iri mati musati magamuchira shavi maita mamisfortunes ekuti maigona kungowana mba mabiwa ndikangoti ndingembotinge zviya zvogona kubiwa kana utongobirwa mari mutaundi kana kubirwa kana kuti unenge udzokera kumastori but kaungipa zvinhu saka waigaiwojirara iyo inodawo kupfekedzwa saka unoitengerawo rako inini rangu yangu ndadai tengerare watenga rauda wainare dziroro any color wotenga raisi mobika saka raisi rinenge rasara horenyu munobika raisi muda nefishi dzako motenga fishi mobika zvinyeswa mudhishi pamunokumbirira mosvibira mvura imwe haibikwe ndoyamunonokandawo pai mvura mvura mokanda kana makoku masweet mabhiskets because inoda zvinonaka saka imi mamutoshayiwiso kola ndakandaimuchira ndopandakatanga saka mutoleki so munotogara mukangoita izvozvo izvo munotogara mutori bho pachikwama chenyu akadza ipapo ndopandakachitanga kurota manje saka ndapedza ipapo ndopandakatanga kurota 3 weeks ago ndakarota munhu wandi changa naye ndakatadza zvekuti network yenyu iri kubreka kola network yenyu iri kuita ichikata ichibreka network yenyu iri kuita ichibreka zoti pamwe pacho hatisitombozwa kana network yenyu iri kuita ichibreka zvachose chose kutokata chaiko zoti hatisitombozwa tozonzwa makutaura kumberi tisina kunzwa kumasure munogona tsvaka pamwe pane network
ndifambe ndimbotsvaga alright understand because vari kuzimbabwe saka network inogona kunetsa. Haisi network yako Sekai, inetwork ya Kola. Inetwork ya Kola, haisi network yako yo. You have to reconnecting it. Kola. Kola, hello. Hello. Makondinzwa. Taura itinzwe. Taura itinzwe. Saka ndakanda tichitaura kuti ndakabva ndarota mukubasa kwevishanda naye anga airatidza kuti achirwara zvekutorara pasi zviya kumuka kwake handina kukuona ndatangozvinetera kuti woudza munhu kuti naye iwe ndakurota uchirwara wozodikara saka Saturday. Guys, vanhu vari kufona imbomirai, muri kufona 55 one time, mositi zati mune nyaya munochi muchataura. Ish. Zvakaoma. Vanhu vacho chirega ndikufonerei bheki mabhaza, chirega ndikufonerei bheki ini manga muchibhaza, chirega ndikufonerei bheki inini. Hai. Kola hello. Kola hello. Kola network ya baba iri bedi ufute gati mbofonera baba. Hai. Suka kabvisira iko live button naimi. Hello, Kola. Kola makadizve ini. Tiripo makadiwa. Tiripo. Imi muri njuzu here kana kuti mune njuzu? Tikukunzwa ndati imi muri njuzu here kana kuti mune njuzu? Inini yangu kana kuti pandinofamba ndingosvika chikonzi. Wedzerai volume hatisi kungunzwai. Afamba ndinenge chingonzi amai mune shave. Asi zvinondinetsa ndechekuti ndambozivo zvangu but ndinoita zvekumborota izvozvo chiri kuvhura da kuvhura saka one day ndichitofamba mama indobva vasangana ndobva vanditarisa mama imi mune shavire njuzu munofana kunopira mashai enyu asi kana muri njuzu hamukwaniko kungonotanga kupira kuti njuzu kuti njuzu mashawira emudzimu munofana kunonokumbirirwa kumudzimu wenyu eni mobva mozoudzwa kuti munangu here kana kuti sekuru ndova nozokutse njuzu iri pamuri asi ina handinambobvira ndikashanda ndakaita sendinobata mari bereki asi mari yacho inongoparara kango yamaproblem ausingatongozivi kuti afamba sei ongona mari yaenda kanti yabata chino yabata sei ombofamba kana izini kuchechi cheko kuchechi ukaenda kumachechi emapasta unotoona vachitoyapaura vakutarisei kuti amai need prayers mune mashave enjuzu motioretsezvo zvoitwa sei toita sei zvakambirirwa
but inini mukukura kwangu manje ndinoremember sekuru vake zvakanga vane mudzimu wavo vakanga vane machira black nerimwe rachepakistan. Saka pavakashaya zvinhu zvakaraswa nehama dzavo, saka ndo zvinhu zviri kunzi ndo zviri kufanira kunzi zvitsikozi shaviro riri kufanira kumbirirwa pandiri nekundakafirwa, and then masaurira ari pandiri. Saka it's too complicated, zvinhu zvinotondinetsa ende amai angu havari kunzwa nezvazvo. Saka hazvizvi zvoramba zvondinetsa mulife mangu. Ndine mwana 1 asi ndoro ndakadanana nemunhu zvekutotengesana naye, but pakuroora apa panokuitika kaproblem kadiki datogona ngotukanira maproblem, but unotozoona kutoti munhu wacho handitombomuvenga, maybe tinotozo become friends, but handife ndakaroorwa ndongoramba chikuita maproblems iyayo. Saka idzi njuzu idzi ndio padzinondikona ini pakuti hadzidi kuti vanhu varogwe sei, dzei dzichida kuti vanhu vaite seiko, mungogara muchingori vanhu vari single muchingopuwa henyu. Ina ndopandisinganzwisise nekuti vanoti hanzi zvoni unokwanisa kuroorwa but zvinhu zvekuti zvinofanira kukumbirirwa first kumudzimu wako, because zvinonzi hapana munhu ane mudzimu asina njuzu paari, ane njuzu asina mudzimu paari. Okay, ndamboona comment ichiti kwanzi mudzimu nenjuzu sevanhu vasiri kutaura hanzi zvinofambidzana sevanhu vasiri kutaura nezvazvo, saka iwe ndiwe wakuzotaura nezvazvo manje. Hapana munhu ane njuzu asina mudzimu, hapana munhu ane mudzimu asina njuzu. It's like zvekuti munhu mumusha anenge anasawira, saka kana even vese vari kutaura kuti hanzi unoenda kumvura kunokumbirira, haungomuka nhasi. Like ndakambozvitiswa izvo zvekunzi tenga machira, tenga magold chain, machichi, mabhidzi aya utende kumvura, ndakaendeswa kumvura kumarondera. Hapana, zvakangoshanda 2 minutes zvekuti maybe ndakangoona kunge life yako yabobat. Ndakazoudzwa namamai zvakanzi makaita problem, makanotenda masira emudzimu wenyu, musina kupira mudzimu wenyu. Mudzimu wenyu ndio unofanira kunge wapirwa first kuti tauya nemwana uyu zvakati zviri kumunetsa. Shavi rinobudira pane munhu, unogona kubudira pauri, kana unogona kubudira pane umwe munhu womumusha, rotaura zvarinoti pamwana uyu ndinoda kushandisa mutumbi uyu pane mwana uyu. Then yotaura manjuzu ayo kuti ini ndine manjuzu ezvimwe zvekuita ndaita pambozonzi zvekushava ndezvekushava pamari nekuti saka manje mai vako ivo zvavasingadi kunzwa nezvazvo, saka havadi kunzwa nezvo. nezvambuya vangu vakashaya, saka amai ikoko amashava kuzwa nezvazvo, wakada kutaura navo vanoita kavanenge kamutama kuti enda unonamata. But pale pandakaita kuda kuti ndapinda vaPentecostal church ndakarwara zvekurwara zvezvi all vanhu chimonudza kuti enda mudzimu uri kutenderera, pane ari kuda kutsipikwa here kutsipika mudzimu wako kuti uzoba utenge mudzimu wako. Saka enda unogadzirisa zvinhu. Ndakati saka ini ndoenda sei ndiri ndega handikwanisa if I'm only 33, how do I do this? Zvinhu zvandakakura handitombozivi, asi ndikurememba sekuru vangu nekuti sekuru vangu pese pavaiti vakada kuita anything kana ndada kuva nebusiness plan vaitonderi rovira ndoronenge radikwa uchivishira pasi sochona vichita kuvira pasi paivhu so vachitaura zvavanotaura batuza kana uri mwana mudiki sekurangu vaindifarira zvekuti ndaifamba nawo vachita he was a businessman before vafa. Saka izvozvo pachira aobva pakanzi akatoraswa. Ndakabvunza mai yangu but rubatsiro rwacho runonetsa pakufamba apo unongofamba mumapostori unongochingodzwa the same thing kunzi tinoda kuti uve nemunhu mukuru kunyanya amai vako. Apa mai vari kuramba? Halo? Apa mai vari kuramba?
saka zvisi kukanganisa ukama hwako here namai vako banje pakuti amai vari kuramba iwewo uri kuziva zvakusangana nazvo maproblems hazvisi kukanganisa ukama hwako namai vako here? Zvakatombokanganisa, takatomboita gore nehafu tisingataure tese, and then ndabva ndazongoti ndaregera kutaura navo. Ndakasangana navamwe amai vandakasangana navo vakati zvinhu zvangu zvakangotanga kusandifambira, zvakanzi amai vako vakarovera zamu pamuti, vakakutsamwira kutaura navo. Alright, kolamira ndibvunze. Handitika njuzu idzi dzinenge dzichiziva kuti iwewo uri kuda kugadzisa zvinhu izvi, asi amai vako ndo vari kuramba. Amai vako voenda kunorovera zamu pamuti kuti vakutsamwire iwewo because vari kuramba kuti mugadzise zvinhu izvi. Handitika njuzu kuti vabvume kugadzisa zvinhu izvi. Saka the more andinotenga kufamba amai vako she knows something. Uri kuti amai vako vane zvavanoziva ndosaka vachiramba kuti uite zvemucheka iyi. Saka iva havasi worried here amai vako kuti havasi worried here kuti hausi married? Njuzu dzinotaura zvisinawo basa, dzinotaura zvinonyasira njuzu. Saka muri kutotaura zvinonyasira hadzisi njuzu masahwira. Ndo vanotaura zvinonyadzisira, njuzu haitauri zvinyadzi.
kola wati njusu haitauri zvinyadzi chinotaura zvinyadzi masahwira adona network iri kunetsa guys network iri kunetsa tatoda kunyatsonzwisisa ipapapa but kola uyu was making a lot of sense anyway tachida kunzwisisa but zvinhu zvacho amene zviri kuita right vari kungofona regai tifonere vamwe tinzwewo vakawanda mafoni acho munhu ari kuwana ari kuita mafoni 100 regai tione let's hope kuti network inoita I don't know. Danny Tembe. I don't know. I'm yet to ask. Kola, hello. Kola, hello. Hello. Magadi Jane. Hello. Magadi yenyu kola. Hello. Tiri kunzwai Magadi. Atisikunzwa kola atisikunzwa wedzerai volume atisikunzwa wedzerai volume atisikunzwa Hello. Taurai manje takukunzwai taurai takukunzwai Okay, pana kola ambofona akataura akati njusu idzi dziri patu. Inini personally ndakatozvinzwisisa zvichitaurwa nevanhu ava. Asi inini at the end ndinongoti it comes down nemunhu anokubatsira. Munhu anokupa gwara ndiye anokubatsira kuti uzive kuti zvii zviri kuitika pauri. Nekuti from my understanding njusu idzi dzitori patu. Kune njusu dzemamishini dziya dzachimbotaurwa dziya kwozoita njusu chaidzo dzinonzi njusu original. Ndofunga pana kola ataura achiti ndinorota hope ndichiona zvinhu zvinoitika ndichiita sei. Handifungi kuti munhu iyeye akambonyatsoona njusu chaiyo muhope dzake asi kuti anenge achiratidzwa zvinhu achirotiswa zvinhu nekuona. imakamboiona munhu ataura nyaya yekuti mati imakamboiona inini handinamboiona okay but ndine zvinhu zvandino experience. Alright, hande atinzwei. Saka kuburikidza nekufamba, kuburikidza nekubatsirwa nematsisahwira anoita zvematare. Ndakazosvika pane mumwe munhu akazonditsanangurira zvinhu zvandakanzwisisa zvinova ndizvo zvandoda kutaura. Okay, tangai matsanangurira kuti mimi maionei, kuti muzofamba imi maionei. Alright, inini ndinorota zvinhu, ndinoona zvinhu. Chinhu chisati chaitika chakaipa ndinototanga ndatomborota zvimwe zvinhu. Saka zvinhu izvi zvaindinetsa kuti sei ndichirota zvinhu ndotika ndichishaya kuti chii chiri kuitika ndikati noregai ndimbofamba. Ndafamba ndopandakasvika ndikaudzwa nemashari enjusu aripo pandimuri kunzwa this was the first person akatanga kundibatsira. Munhu uyu akandiitisa zvinhu zvazvitori wrong altogether. Akandiitisa izvozvo zvekuendeswa kumadziva zvekutengeswa mawaini zvekutengeswa maevarist zvazvichitaurwa izvi zvekutengeswa machira zvekuita sei. Asi at the end of the day chinotaura chiri muropa hachisi muchira ende chinotaura hachisi muwaini hachisi muevarist chiri muropa remunhu. Handiti muri kuona. Ndafamba ndiri kuitiswa zvinhu ndichikandiswa maraisi zvese zvazvichitaurwa nevanhu vanga vachitaura ava ndakazviitiswa zvinhu zvese izvozvo. But at the end of the day hapana chakabuda maproblems angu airamba achitowedzera. Ndakazosvika pane munhu anoziva zvaanoita ndobva anditsanangurira nditi njusu idzi dziri pa2. Pane njusu chaidzo zvisikwa zvakatosikwa naMwari. Hakuna akambozviona. Network vari kuZimbabwe mweya unenge uri pauri wenjusu idzodzo. Asi njusu idzi type hello tiri kunzwai. Hello.
tiri kunzwa. Hello, mukundinzwa? Tiri kunzwa. Hello? Tiri kunzwa. Hello? Hello, tiri kunzwa. Hello? Hello? Tiri kunzwa. Kana toda kusvika pane chimwe zvidzidzo network yotiza saka idzo njusu dzacho hadziri kudzidzewo here raimi hasi tikuda kudzidzawo nezvenjusu dzacho zvino kana dzakativharira tichida kunzwa tozodzidza sei zvinhu zvacho. Right. Gogo. Hello. Hello. Ndava futi vari kudonha chiko inetwork yangu here chii chiri kuitika naindiwo nemeseji wasendwa. Okay, hanzi ndinotaura zvamai vasiri kuda kundibatsira. Alright. Anga achida kufona zvakare. Right. Makoza acho awandisa. Right one. Timbofonera. Kola hello. Hello. Kola hello. Guys, Twitter saying yeah live guy. Inotongoda munhu akaedwa apo. Ndo the best way because my call man ngikirika. Hello? Hello Kola madzoka. Hello? Tikukunzwai. Hello? Tikukunzwa. Mukundinzwa? Tikukunzwa. Hello? Tikukunzwa Kola. Alright, saka ndanga ndichitsanangura ndichiti. Hello? Tirikunzwa. Network yacho. Hello? Tiri kukunzwai. Hello? Tiri kukunzwai. Regai tivadonedze. Regai tivadonedze tise vamwe. Right. Hello? Kola makadiyenyu? Tiripo makadiwa Sisimedi. Tiripo. Sisimedi ndikangoti ndibate zvishoma panyaya yenjuzi. Muri njusu here kana makaionawo njusu? Ndina kuiona ndichitaura zvekunyepa. Alright. Asi ndangodzizisawo zvandosiya. Well, okay. Vanhu pavari kurasika vari kuita zvemadhina vanoendeswa kumvura. Kazhinji njusu chaiyo haiuye pasina mudzimu. Okay. Saka vanhu vari kurasika vari kumhanyiswa vari kuitiswa mashortcut vachimhanya kunoita madhina nekunotenga machira vachipembedza dzinonzi mbereka. Mbereka ndo ino mweya yetsvina yekuti njuzi yaine yakaberekana nemweya wechihure inoine netumwe tunhu twakaipaipa twainenge yakatakurana nato. Saka chinhu chinotanga kugadziriswa idzinza rako usati watambira chinonzi manjusu. Paunoita zvedzinza paya unobva wanogadzirwa zvinhu zvese mudzimu woturuka wotaura zvarinoda dzimu wotaura kuti ndakauya nemasahwira achabata basa rekuti nerekuti nerekuti. Ndoparizotaura rekuudza iwo kuhope dzako kuti panodiwa zvakati machira aya huudzwe nemunhu kunze danotenga jira regodhi kana kutenga rakati nekuti kunotori nenjusu dzinotoka polycotton dzisingapfeke machira anopenya. Kola hold on imbomirai information yose iyi munoizivirepi? Panewo zviriyowo pandiriwo saka ini ndo zvatinoda kuti tihwe kaizvozvo Kola kuti tiyatsoziva kuti we from the horse's mouth
zvino mukati ndakawa tiri zokuti makaverenga bhuku tipei zvamunazvo imi because information munayo ini rega ndikudzei zvangu zvakamira zvakadai zvandoza saka chekutanga mati mimi njuzu haihuri handiti haitodi izvozvo itsvina. alright okay yes kana uine chivanhu chaicho itsvina. okay kana zvese zvezvekunzi munhu anozobata chakaipa zvekubata mishonga yakaipa kana kuti zvese itsvina kuchivanhu hazvidiwe zvese izvozvo. alright saka pane dzinonzi mbereka idzodzo dzimwe yakaipa iyoyo ndo zvinotanga zvabviswa zvosudurudzwa wocheneswa rochitanga manje kufambwa rakachena manje. okay ndopaunozoti iwo wakarara vanokuratidza nega kuhope kumakopoti ninzi kuda jira kana kuti pari kudiwa jira reblack riya kana kuti pari kudiwa rewhite kana kuti pari kudiwa chino nechino vanokuudza iwo vega kuhope hauudzirwe kunzi uchapembedza uchapfekedza machira pambereka uchapfekedza mweya yakaipa uchapfekedza mashava asina kunaka nekuti mozoti chikwambo chacho chinoturuka pachigotaura chigopanda matare. okay iwo mopembedza motengera chikwambo motengera ngozi machira. alright chivanhu chinoda kufambwa ichi kwete kumhanya stage by stage. okay ana njuzu vari kungochemerwa nevanhetsongodanzi pano tine njuzu pano tine njuzu kune dzenhope kwedzo dzemadhina dzamuri kunyanya vavarira vanhu munodzida zei kune dzenhope dzisingatombode kana dhina iri kunobikwa zviyo munga raisi rine dovi riya kuchibikwa kana huku dzechivanhu dzakakurungwa mudovi zvese izvozvo panichitodyiwa matamba mazhanje chimichero yechivanhu asi kungonzwa munhu ari kutaura zvebhodhoro rewaini ende makatsamwa kola mauya makanyatsetsamwa riri kutonzwa kubhoyekana nazvo ndikudze chisimeni nekuti vanhu vanosoresa chivanhu nezvinhu zvavanenge vachiita izvozvo vanhu vosikira vari kumabhichi kwakapfeka mashota vachiita zvavari kuita iko kwanisoni chiri kupembedza njuzu. alright saka rinenge riri shavire matinonzi mbereka inenge ichinzi mbereka zvinosoresa chivanhu chedu tisimati chivanhu ngatidzidhei chivanhu chinatsi kugara pasi udzidze usati watanga kubata zvakawanda hani maona. okay saka imbotiudza munin'ina let's say vanhu wamanya kuita zvinhu zvekunozvitengera micheka yako yoiyi usina kupembedzewa usina kudii maconsequences anozowanikwa ndeapi ndo mamwe matambudziko anenge akusanganwa nawo ekuti munhu unogona kungoti wasvika pane vanhu vonzi hanzi vanoroya kana kuti vanoita sei kuzvisimudzira dzimwe mhepo dzakaipa uchingotaurwa zvisiri izvo nekuti wakaita zvisiri izvo kupamwe wakapembedza kangozi. okay pamwe makapembedza mweya wechikwambo chakabatwa nokuti mimisha mizhinji mune hwambo hwakaitwa vanhu vakabata vakuru vamwe vakaenda vakabata mweya wechikwambo chikwambo chinouya chikaprofita pasisinei mukupemberera zvindo unozonzwa tanzi tinopemberera nen'anga inobata mai hani maona nekuti vanhu havasi kutsvaga kwazviri kubva ukaona fridzi monguva mudzinza zvezvekuti kana uyo wafamba uri mwana mudiki waona kuti nziye zviri kukunetsa wobva unoudzwa wodzokera zvakare kuvakuru vanhu votanga kuramba kuti takunamata takudii vamwe vazhinji vari kunamata vari kuhwanda vari kutya kuti kana iwo wanga une mudzimu womumusha mudzimu uyo ukaturuka uchafumura zvese zvavari kuita zvakaita vamwe ndopavanozongohwanda nekuti isusu takunamata hatichabate izvi isusu takunamata hatichabate izvi because vaakutya kuti mudzimu uyo womumusha ukangoturuka chete waakufumura bamukuru kana bamunini vaye vanobata vari mumusha. saka chivanhu ichi ngatichiitei nemazvo vanhu vasamhanyirire kuda kungofarira kuti hanzi ndine njuzi ndine njuzi kana iwo wanzwa kuti kune manjuzi chitsvaga kakuti zvabva nepi vakokwa here nenekwako vakokwa nedzinza iri nekuti njuzu mudzimu wako iwo ukadedza vashaya mudzimu wako ukaona kuti vashava vakurasika vakuita zvisiri vanovadzika futi because havana dzinza nesu ava kungonzi uyai mumbogara pano zvavangofanana nemunhu ari kurenta paari kugara mangwana munongofuma makaudzwa kuti 3 months dzinouya idzi mugobva panapa mugotama isita kuda kuya kuzogara vari dziremba ndo zvakafanana nezvinoitwa njuzu ikarasika hunhu njuzu inotandwa nevakaidedza vashava vanodedzwa vamwe vanorapa vamwe vanouchika vamwe vanoita sei handimi kuona saka vanodedzwa kuti takada kuita vakuru vanoda kushereketa mumusha vakazwa kuti mudzimu uri pane mwana uyu voda kushereketa nemudzimu mudzimu unosukuruka
dzechihure. Powerful. Kona mune makore mangani? 36. Makatanga kuziva kuti mune Mashavi neManjuzu mune makore mangani? Ndofunga pandakatanga kurota nandiri grade 5 ndopandakatanga kuita zvekurota but ndaisaziva kuti chii chiri kuitika. Ndakangokura vanhu vachitongondiseka pamba zvezvekunzi muprofita wedu nhasi warota chii. Ndotaura zvandendarota but ndaisaziva kuti chii chiri kuitika. Ndobva zvabvita zvakakunge zvabva zvaenda zvabva zvatanga ndakusekondari. Ndobva zvakabva zvatanga kuti ndakurota ndakutorota manje nemakwenzi ndakutorota ndikarota ndikamuka ndikafamba ndikaenda panhu pandakarota pepa ndotonoona kuti ndochinja ndakarota kaichi. Chinja ndakarota ichi. Saka meaning to say kuti imimi munotorapa kaini? Ndisati hangu ndapedza ndosaka ndakuti ichi vanhu vachidi kumhanya. Pane zvimwewo zvekutondogona kuti zvisimeti makosora madi kutora icho neicho masanganisa munhu zvinogona kuita. Asi handingati ndasvika pastage iyoyo but ndikangosvikawo hapo panenge pachitwawo mutambo vanombosvikawo havo vokurukura nevamwe. Yeah. Saka makaroorwa here ini? Saka mudzimu une chekuita here nezvemarriage? Zvinoturirwa kuti mwana wana ndosaka mutona paipa panopisirwa pane Maria inonzi inoiswa mundiro ya Maria ndiyo inotaurirwa kuti mwana wedu awana muchengeti. Alright. Aona wetsvimbo anomuchengeta vekwangana vekwasoko kana kuti ndeyekwaMhofu kana ndeyekwechi totaurirwa nevakuru ndozvinenge zvichitaurirwa ingori nyaya yekungotaura kuti mwana wedu awana muchengeti womwenyu yawana muchengeti. Alright. Zvokutoti hazvitokanganisi saka vanenge idzi dzevamwe vanozoti isusu totodza kugara mudzimba dziri kuramba tigare mudzimba Njuzu idzi zvinenge zvichifamba seya? Izvo zvakuenderana sisimeli kuti zvinhu zvinenge zvakatangwa sei kubva kumashure uko nokuti dzimwe nguva ndozvandataura zvezvekuti munhu unenge wakatambira makapembedza chinhu chisiri icho. Okay. Nokuti dzimwe nguva makapembedza ngozi makapembedza kamuranda kakafira mumusha menyu kari kutodawo mukadzi kari kutoda kuripa saka unogona kugara sei zvakanaka imo paine ngozi iri kuda kuripa mumusha menyu iyo yamakapembedza zvekare. Okay. Saka imini ikona semunhu achiri kubatsirwa kuti mukwanise kuzorapa muri kupinda mumvura here? Chiti kunyepa zvekumvura ndikati ndakapinda mumvura inini paupenyu chepandigoni kana kusina. Asi kuhope handingati ndakarota kana kanokwana kana ka5 ndiri kumvura. Ndakatorota kuti nditozorota ndiri mumvura ndichitoswima chakuti ndichiswima ndiri mumvura. Handina kutangira pakuti ndiri mumvura ndakatorota ndichitoimba nziyo dzechivanhu ndiri kuhope. Ndichitotamba ziyo dzechivanhu ndichitoimba nziyo dzechivanhu dzinoimbwa panoitwa bira dzandairota ndaitoimba ndiri kuhope ndichitozwa kunge ndiri kutamba. Zvekutoti ndakatozonzi nasoko sezvo vari munhu vanoziva vakandisiya ndichita zvandaita zokotiro mubhedha ndaiti umbwa uchisheka because ndaita kunge ndiri kutamba. Then after ndaita kunge ndabva kwekuchivanhu kuya kwe ndopandakaota ndiri mumvura manje ndichitoshambira asi ndaita kunge ndiri kutamba ndine vanga vakangondikomberedza vari mumvura handina kuona ziso zvezvekunzi bvudzi rakareba kana kuti rakaita sei ndinganyebe handina. Asi pese apa pandairota pese apa ndaiona machira manje. Chero pandakatanga ndichimba nziyo dzechivanhu ndaitoona machira ndichiratidzwa machira ndopandakabva ndaziva kuti machira ndinofanira kuita ndeapi neapi neapi. Hazvina kuti hanzi ngezvemangwana ndarota ndogona kurota hangu zvinhu zvinoitika kuti pamwe pane urwere huda kuitika kana ringave rufu chairo ndogona kutorota kuti pachaitika rufu kana kuti pane zvakanaka zvida kuitika zvisi zvakaipa zvega unogara ukangopiwa chenji yedzo. Saka iwewo semunhu unofanira kuzoita kukumbirira kukangofanana nekunamata kwekuti unonge uchitonamata kuti chindibetserei mundipe kundise kuti tirikunde iri ratasangana naro ratatarisana naro tori kukunda sei. Upota uchikumbirira uchitaura unamusika vanhu nekuti chivanhu hazvireve kuti chivanhu hakusanamata asi manamatiro ndo akasiyana. Tikunamata Mwari tese zvichemo zvedu chechi zvoendesa kuna Mwari asi manamatiro ndo asiyana. Nekuti kuchechi tinotoendawo tichitononamatawo tichitoziva ndoenda kuchechi kwakati asi inini kana ndadzoka kumba chivanhu changu handisiye ndinotoita chivanhu
makerekenji ayo tine manamatiro edu echivanhu takatopfugamawo tichikumbirira kubva kuvaridzi vedunhu chairo chairo mauri dunhu ratinogara rine varidzi vaso kutanga kukumbira kubva kuvaridzi vedunhu kusvika tati tisvitirewo kuna musika vanhu kuti vana venyu isu tachemera zvakati zvakati nezvakati nezvakati totaura zvatinenge tichida asi inini dzidziso yandinoda kusiya nhasi ndeyekuti vanhu musachemere nekumhanyirira kungoti ndanzwa kuti ndine njuzi votomhanya kutengewo maswiti nemawaini nemabhisiketi zvavari kungotaura izvi koze nhope dzimakudzirasirani dzinodawo mhunga nesadza rezviyo muri kudzirasirana nese baba mangoita dhodzi dzemaswiti zvimi vanhu makuzopota manje makunopindana nezvisirizvo makunopota makunobata zvakaipa nenyaya yekupembedza zvisiriizvo muchipembedza mbereka dzakaipa tsvagaidzinza ndo chinhu chekutanga ndopanotangira chivanhu. Alright, Miracle ndibvunze asi kana uine mudzimu nenjuzi unobvumidzwa here kana kuti unogona here kuitira vamwe vanhu zvakaipa kusunga hazvitodiwe kuti vanhu izvozvo zvisinei. Alright, ndo unonzi urombwa iwohwo vanhu vanoita zvinhu zvekunotenga zvinhu zvekunotora pane kutora kana kutenga kana zvakangofanana nekuti kuromba chivanhu chaicho apere afona airtime yake I think yapera. Hey, she was interesting. Tanga tiri kudzidza pana kola tanga tiri kudzidza pafair airtime yake yapera tatoda kunyatsokunzwisisa manje. Pane mameseji mirai tinde kumameseji right pane vava mirai tifonera ava tinzwa. Hello kola muri sei? Tiri right wedzerai volume yenyu mbijana. aiwa taura henyu. Kola hello. Right. Mirai. Go back phone. I think he was listening. Right. Go ma Neru. Hello mzukuru. Pari kupisa panapa manje makozi ati hasi kupera. Saka ndangoti rega ndingodavirawo yenyu because makozi ndifunga pane 58 vanoda kutaura nyaya dzavo. Saka ndangona matofona kati iwa zvataurwa neabva uyu ndizvo zviye zvatanga tichitaura masikati. Nzvimbo nenzvimbo ineve nevayo. Saka manga muchinoda kumbodera mamakulazi here. Handisi kuzoti imi mandisi kubatirira here kuti pamwe munenge moda kuzorora mumboteerera kana kuti muchirenyi kuda kutaura. Alright, kana kuti regera timire kusvika maybe na 9:30. 9:30 uye zvine nguva iyi kunokudze ikoko tinenge tava 10:30. Alright, pakanaka gogo regai tinzwe. Because ndiri kuEurope ndiri kuGermany. Alright, no pakanaka regai tinzwe. Alright. Okay. Kola hello. Hello Kola. Kola. Hello chisimeli inini andinanjuzuka. Hello. Takateerera. Chisimeli inini andinanjuzu asindoda kuzotawo. Alright. Sanga ndichirota hosha dzobva dzaitika. Saka for the past time ndanga ndichingorota nditorwa nenjuzu. Ndakutorwa kudaro ndobva ndangoudzwa senge ndinaye kuti kana ndatorwa uudze vanhu kuti vasandicheme nekuti vakandichema handidzoke. Saka ndizoti pakadaro unenge une njuzu here ende ndine ability yekuti ndokwanisa kuziva munhu zvaari kundifungira ndakangomutarisa. Okay. Alright. Saka muda kuziva kuti izvo kuti mungangove mune njuzu here. Ndinoda kungoziva
batai makadaro regai ndifonere gogo regai ndichofonera gogo muri pakoli ipapo tinzoti gogo vanotipindura kuti chii. Batai makadaro. Right. Gogo. Yeah, taita muzukuru aita mubvunzo panapa ari kungodawo kurubatsiro rwenyu kubvunza. Ari kuti iye anorota every time achitorwa nenjusu. Asi pakutorwa nenjusu apa anoudza kana munhu anenge achifamba naye kuti ndikatorwa nenjusu please musandicheme because mukandichema handidzoki. Saka ari kuda kuziva kuti chingave chiri chii. Mwana uyu kudzinza rake ane zvainazvo here kana mudzimu iri paari. Okay. Ndochino 1 chandino handiti munoona ndichipembedza micheka yangu yemudzimba. Makambondiona ndakapfeka micheka yenjuzu here vazukuru? Aiwa. Yes. Kuvadzimu vake ane mudzimu uri paari here nekuti njuzu dzinouya semadzisawira. Okay. So kola uri kunzwa here? Ndikuzvinzwa asi iye handinganyepe zvisimeli pane zveshona-shona nezvemudzimu handina kana chandinoziva. Ndakatokurirawo muHarare ende ndakakudzwa nevanhu vanoita zvekunamata zvemachechi. Saka zvizvemudzimu handibvezi asi paindatoti paitika chirongwa ichi ndinzwisise because zvekupa izvi zviri mandiri hope ndinorota zvinhu zvichiitika. Zvekutorwa nenjuzi it's been going on for a long time. Saka zvizvekoti zvangondimuvha ndikati rega ndimbobvunzawo vanoziva nezvazvo kuti zvine chekuita nezvenjuzi here kana kuti just hope zvadzo neability yekungoziva zvinenge zvichazoitika dzingoriwo nyasha kana kuti zvine chekuita nechivanhu kana unjuzu I don't know. Kola ari kuti haazivi. Ari kuti hakuna njuzu inouya pasina mudzimu. Okay. Taura kundinzwisisa Kola. Ari kunzwa. Inini ndakatombotanga ndawana izvi zvemanjuzi izvozvo. Ndokuzosvikirwa nemashavi edzinza rekumusha kwababa vangu. Ndakanotsvaga, ndakanofamba netsoka kunobata imwe nyika isiri Zimbabwe kuti ndiwane dzinza rekwandinobva ini. Ndokunotambirwa chivanhu kumusha kwababa vangu. Ndopa kana chivanhu chazogadzikwa pane doro rinobikwa riye. Masese handiti munobika 7 days. Mabika 7 days pane masisa tomadzosera kumvura. Zviyo zviya tinozvidzosera kumvura. Ndopanozouya madzisawira vana njuzu. Madzisawira aya madzisawira evadzimu. Saka iye ari kuti anotogona kuona kurota zvinhu zvinotoitika zvese. Saka haacharwisisi manje kuti chingava chii. Anogona kurota zvinoitika njesu dzinotokuratidza chaizvo zvinoitika madzisawira anenge akangoganhira. Asi ngaatsvage kugadziswa chivanhu chiri paari zvemudzinza rake asati atutumidza madzisawira. Nokuti madzisawira zvakafanana neni newe Meli kana kuti naningi kana tinana chikana vai vatinoona pamafacebook muri masawira. Gore randinoregera kukubikira izvo ndinokubikira semadzisawira munotsvaga mamadzisawira asi vadzimu ndo vanokutsvagira madzisawira tinawe mvura. Okay. Saka in other words ane zvaanazvo anofanira kutanga atsvaga zvaana ombonotsvagirwa kudzinza rekwake okumbirigwa. Ndatenda hangu. All right. Kola handiti uri kunzwa? Ndazvinzwa zvisinei asi zvakaoma semunhu anonamata iChinese chaiyo asi zvisinei hazvo pamwe ndichabatsirika pamberi apo ndambonzwa zvakawanda. Sofa hangu ndombomira ndakadaro. Chero ukatoenda kuchinamato pane gore randinoziva randakafamba ndanzi ndiende mukati mecheche yechinamato yepostori kuLeeds kuEngland.
ndakati ndichisvika ipapo vanga vachitozviziva vainamata kuti ndiri kuuya ende ndaitopawo kudzikinura. Saka kana kuti namato ichocho chivanhu chaicho vanochiziva kototi ndakaenda ndiri munamati asi ndakaenda ndine dudziro randaifanira kutodudzira mukati mechitendero chavo. handiri kunzwa kola. handazvinzwa sisimeli maita basa regai tikatambipe vamwe mukana. Alright, pakanaka kola waita hapo rikatikate tinzwe mumwe. I hope adedzwa pane right. Hehe. Uno zvacho. Kola hello. Hello. Wedzera volume. Simeli makundinzwa. Takunzwa toda kuti mbuya vakunzwei kuita kana muchibvunza mubvunzo vakudayirei. Alright. Inini ndakada ngobvunzawo kuti inini ndiri mumwe murume ndiri mumwe munhu ane shavire njuzu nekuti inini ndiri munhu anonamata ndinowanzoda kuregedza kuzviteedzera nekuti kana uchienda kuchechi Pentecostal pedu kwatinoenda kunoparidzwa inonzi mamarine spirit handiti. Then ndakazoma ekuti kana ndandiri first marriage, second marriage, third marriage ine ndiri munhu anongororwa nevarungu vega vega. muchingochinja yenyu varume kudaro kola. Asi kola vakaoma muchingozvichinjira yenyu varume kudaro. Ndinotororwa zvekutororwa zvinototyisa kwedu kunotodyiwa inonzi mari. Ende mukufamba manje zvakazoitika ndezvekuti inyaya yekuti zvinenge zvanzi like pandati kuchechi ndinenge ndichinzi kuchechi ndikaenda zvonzi imarine spirit asi every time vanogara vachitonditi zvoni pane chipo chiri pandiri kana kuri kumachurches edu emweya pane chipo chiri pandiri chekuti ndinokwanisa kuprofita ende chitori chokwadi ndikatogara nemunhu nenguva yekuti ndinototanga kutoona zvinhu zveupenyu hwake kana kutoudza munhu zvakati nezvakati nezvakati handiti. Asemuprofita here kana kuti murisvikira. Mbuya vari kubvunza imbodairai mubvunzo. Mbuya vari kubvunza bvunza yenyu mbuya. Tati vasekuru vari kutaura muprofita here kana kuti svikiro. Hanzi vasekuru vari pamuri vari kutaura muri svikiro here kana kuti muri muprofita. Aiwa kana ndichipinda kumachechi emweya not kumapostori kumapendekostari chaiko ndokwatinotonzi nechipo chekuprofita nekuti ndo zvinotoitika pandiri zvekuti ndinotoudza vanhu zvikuitika mukati meupenyu hwavo even kuti akatoya pandiri anezvaanenge atori nazvo like kana kuti asibata kana mushonga wakarema tinotozvinzwa pane kuteedzika something pandiri kutonzwa kuti pane zvisina kumira mushe. And then nekuzofamba kwandikaita ndekwekuti ndanda kurota like njuzu kuhope ndakatoiona inini yangu inotonzi njuzu yacho ndakatoiona ichitondiudza kuti ndive zvandiri ndiyo inondichengeta ndiyo inondivhurira kuti zvinhu zvangu zvifambe zvakanaka. Kwese kwandinoenda kazhinji zvinhu anenge atori machena then pazvatonzi chese chandinenge ndanzi nditenge ndofanira kutenga like izvozvi zviri kunzi jira nemabhidzi gold jewelry zvese ndakatotenga but ninge kuti kana wazoenda futi kuchechi unonzi ndee munopisa zvinhu izvozvo confusion chaiyo ndiyo inenge yaita sei yatobata pakuti unonge wakutadza kuziva kuti zvinhu zvindoita sei kunamata ndotoda kunamata toenda kuchechi mwoyo wangu unotoda kunamata asi uchisvika unzi mamarine spirit asi uchinzwa nechipo chekuprofita waenda kunofamba uda kunzwisisa kuti sei izvo zviri kudaro zvakangofanana kana tikaimba chaipo padzimba pandiri kuti ndinororwa unongoda kunzwa kuti mweya uyu unoita kuti usagare pamurume wongozonzwa futi kuti ida kukumbirirwa kunzi
kuzikamisa ugare panzvimbo 1 saka zvinotori neconfusion zvakaramba kunzwisisa kuti zvinhu zvakadai zvinofambiswa sei ende ndakanzwa futi kakawanda zvinzi ishavire anziti kushava unenge uri pandiri ende chitoriwo chokwadi ndinoshava ende ndinotenderera nyika hobo dzandafamba zvinhu zvangu zvichingondiitsira but pane nguva yekuti kana ndikatsamwa zvinhu zvese zvinoenda pasi saka ini ndatotambura handichaziva kuti zvinhu zvakanaka zvinhu zvakaipa asi kukomburena nezveupenyu hwangu hangu handinyanyoda kukomburena asi ndoda kubatsirwa. Mamunzwa kagogo? Ndiri kumunzwa hangu hombarume yangu iyi. Havana shavere kuprofita vaihombarume ngavadzoke kuchivanhu. Ngavadzoke kuchivanhu wopedza chivanhu nechivanhu kuti vazotambira mashave evanjuzu ende zvatinoda kudzidzisana ndezvekuti hakuna juzu yamunotsvaga musii. Tiri kunzwisisana ipapo? Vanoenda vachinopa zvinhu zvavanonopa kumasii kana kumakungwa hakuna juzu inoenda kugungwa. Hakuna juzu inoenda kugungwa. Juzu dzinowanikwa kuna zvakaita kuna ningirini mupure ripa kune madhemu musii nenjuzu hazvisangani. Ndinonzwa zvangu vazukuru vangu pano vachitaura kuti ndazoenda kusii mwana musii. Saka zvamunotonetiswa zviya kuchipostori kuchinamato chamunotiswa munonzi ndende munotora sea water. Hatiwirirani nazvo. Handikaudzokere kuchivanhu uri sekuri iwe unovhima iwe. Dzokerai munogadzirwa zviri pamuri sekuru. Kana ngandiri kuZimbabwe ndo zvandakatoudzwa. Ndiyo zviri pamuri sekuru nokuti muri munhurume munogara seiko nemumwe murume. Ndosaka wanzi munhurume hanzi uri munhurume ungagara seiko nemunhurume wakambozviudzwa here pawakabva kuZimbabwe apo pawakafamba? Hatichakunzwa kola. Ndatipo wakambozvinzwa here kuti hanzi uri munhurume unogara seiko nemunhurume iwe uri munhu une munhu ushavire munhurume pauri wakambozvinzwa here pawakafamba? Uneshavire kuvhima muzukuru. Tiri vamwe tinovhima pamwe asi munofanira kunogadziriswa zviri pamuri asekuru. Mune foni 2 here kola ibobvisa imwe foni takutozvinzwa isi tichitaura kumasuro. Uri kuzvinzwa handiti? Aiwa ndiri kukunzwa iko zvinezvi. Wanzwa kuti hanzi kwaidzokera kuchivanhu uinde unogadzirisa zvinhu zviri pauri uneshavire kuvhima. Kungoti zvinhu zvachona ndiri kuzvinzwisisa zvokutaurwa nagogo but nyaya inoitika ndeyekuti kuti uchitanga kufamba futi unobva wanzi vanhu vachona vanochiva vamwe ndovanochivira zvinhu zvacho zvoidzwa ushaya utotangira. Okay, hanzi handisi gogo ndiri changamire. Alright. Saka iwo watiwo zvese zvatagwana changamire panapa wakatombozvinzwapo? Ndakatozvinzwa but nenyaya yekuti unenge waita mwana mudiki pazviri kaobva washaya kuziva kuti unotangira papi nekuti zvainzi zvikangoda kubatwa unopedzisira wavhiringidzirwa vamwe vanochiva. Saka iwewe hauna vabereki here? Tinavo vabereki variko. Ko kana panovaudza vanoti kudii?
pane kanenge kunyozera pazviri ipapo nekuti ndakatonzi kudzinza kwedu like ndini ndakatosarudzwa zvinhu zvigare pandiri here kuti but zvinoita kunge vanhu vabereki vacho vanoziva asi vanhu vacho havadi kundibatsira kuti tigadzirise nyaya yemumwe anenge akutaurawo zvake mwachitaurawo zvake saka unotoona kutoti unoita confused nokuti chichaitika ndechekuti tsvimbo dzenyu mukati memhuri yenyu ikoko vanogona pane vamwe vari kutodzitenga tsvimbo dzenyu dziri pauri idzodzo handiti muri kundinzwisisa ndikuzvinzwa saka vabereki zvavari kutaka kuzengurira Changamire odii mwana uyu ivo vanofanirwa kufamba kwete vabereki chete dzinza rose rofamba robika doro remumusha remwana uyu ropembedza sekuru vari pamwana uyu vomupa makanu ake netsvimbo dzake kuti akwanisire kuenda kunovhima oita uvhimi hwaanofanirwa kuita muvhimi ava madzisawira vemvura vanozowira gare gare. Alright. Andiri kuzvinzwa. Asi chinofa kugadziriswa ishavi remumusha. Uri kuzvinzwa? Ndiri kuzvinzwisisa. Saka wodzokera wotoinda kuvabereki wotonovagara bhamba kunovapusha kuti aiwaka saka muda kuti ndidini upenyu hwangu. Varume mukagara pasi hamugwazi. At least uri kutaura kuti zvinhu zvavari kutaura wakambozvinzwa wakatosangana nazvo pawakafamba pese. Saka wotodzokera kupasi unogara pasi nevabereki vako unyatsa kunoti vedu we kana musingati ndigadzirisike saka moda kuti ndidini then motoona kuti mafamba semhuri moita zvinhu zvanzi zvevasawira vari pamuri vemanjusi ava vachazouya paleta mambogadzisa zvemumusha zvinoenda zviri kunesa iwe uri sekuri iwe unotoda makana ako iwe uda kupuwa makana ako iwe nematemo asi haikuda kuutitema nematemo iwayo kana wapuwa matemo ako usautiteme nawo. Aiwa tachidinzwisisa aiwa maita basa shwa nekuti tatambura kutadza kunzwisisa kuti zvinhu zvachona izvi zvinofambiswa sei kuti maita vanadi but aiwa tazvinzwisisa. Alright, cool. Pakanaka. Alright, ndiwenyu mvura Changamire pachiya vamwe akuzowanda makwela nekuti manzwa kuti umwe abatsigwa dona hako umwe abatsigwa makuchiuya hobho manje pakuchiuya makaoma vanhu imi. Hello. Tikukunzwa muri sei? Ndiri nani zvangu? Imi muri njuzi chete mine dreadiro. Mazvinzwa nekona yakoma. Ndaona iro rasta renyu rakangoita kunge rekujuzi so. Aiwa ichokwadi ichocho ini ndauyoone yangu nyaya iri pakutotsvaga rubatsiro handisi. Alright. Inini ndaingofonerwa namama ndichingonzi ndanzi nemapostori usaende padhuze nemvura uchatorwa nenjuzu. Alright. Hapana chandaiziva asi makore esaya ndiri munhu wekuti ndaingoratidzwa zvinhu kuhope kana munhu ane mushonga kana munhu ane chii ndaingoratidzwa zvinhu zvaingoitika yekutoti pane pamwe pamba pandakambogara pamba ipapo pane munhu washanga akaromba akatozosvika pakuudza murume wangu kuti kune vamwe vanhu vasiri mapasta vasiri maprofita but vanoprotecta vanhu mulife vanoona ya very lucky ndobva zvapera zvakadaro munhu anoedza kana kundiponda kana kuita sei zvinoramba saka ndakazoenda kumusha manje nimai vangu vangu vane mudzimu wasekuru nambuya pache zvavo saka ndakaenda kumusha last year ndichiti ndizvigadzirise infact ndaitonyanyofambira nyaya imwo tiripo zvikanzi izvi chimbosiyaiwo yatimboita nyaya yemanjuzi iri kunetsa saka wazvisinei pakauya mupostori taiti tichishandirwa
ndakambosvika mupostori mudzimu wamai wangu obuda svika ndazoti iwewe ndautenga jira reredhi nejira rewhite nemukombe netsvimbo nebhasketi ndozviri kudiwa ndobva ndandozvitenga ndobva ndadzoka haabva paitwa mabiko pachingotanga kungoitwa mabiko sekuru ndobva vabuda pana mai vangu sekuru vabuda kudaro vabva vati aiwa muri kufamba negwara madzibaba ifambei nebasa muri kufamba negwara haatagadzirisa tapedza mai vangu vaingogara vachiti mwanangu uye December ndoda kupedzisira dare rako chero ramboitana namadzibaba ita kuti ridi ipedziswe sazvisinei tabva kuita mabiko endakarota bhasiketi rangu riri pasi ndobva ndarota ramai vangu riri pamusoro agarana achitamba sombijana ndobva agara straight. mai vako vane zviri pavari herewe? vana sekuru nambuya. Okay, all right. inini ndakabuda iwo manjusai saka ndaratidzwa zvikadzaiwa zvikuratidza kuti mudzimu ita se yawirirana saka ndakagadzirwa ndikagadzirana namadzibaba nanhasi ndinongoratidzwa zvinhu kuhope chero murume akahura ndinongoratidzwa zvese kana nemunhu wadana naye ndotoratidzwa chero nebhodhi yemunhu zvese ndinoratidzwa dzingave shamwari dzakaipa dzingave chii ndinoratidzwa saka dambudziko rakazoitika pamanje nderoti mai vangu vakabva vashaika muna October tisati tapedzisa dare iri saka ndangoramba ndichingokontinyana namadzibaba pakukontinya paya tichienda kuHoughton Park kwambotaurwa nevamwe uko kumapopomo kuWaterfalls ndaingoenda apa kana vaibuda zvese zvichiita ndobva ndasangana nevamwe madzimai ndandina madzibaba ndibatsira ndikati munhu ivoyi arida kuenda kumbondokumbirirwa ane mudzimu haana manjuzu chete ndobva ndakaziva kuti ndine mudzimu nguva yese taingoti manjuzu ndine mudzimu kudaro ndobva ndazodzokera after funeral ndobva tandokumbirira pamuti watikandokumbirira zvikaita sekudaro zvikafamba tikadira doro tikadii saka apa ndane confusion kuti zvinhu zvatikaita handichaziva kuti zviri right here ndorubatsiro rwandauda kunzwa nambuya because ndakazonzwa nofamba kwenguva kuti unofanira kutanga mudzimu. Alright guys, onai zvatichaita this show haisi show ye1 day pafair iyi haisi show ye1 day because I've got 64 calls hatinga accommodate 64 calls in 1 day so tichangoti even vatakwanisa kutora tikatorawo maybe time tatogara kadzatove kumapasichi kota past 10 dzekuno kuAfrica takatora maybe vamwe 2 callers kana 3 callers vamwe totodzoka futi neFriday tozopedzisa show iyi handitika inhange mutanga ndimurikuda kubatsigwa foni zvanaka tine 3 apa gogo pane mefoni macallers pane mefoni ini pakati imi muchitaura apa gogo vachikunzwai apa gogo vachikudavirai handitika I think iyi show haisi ye1 day zvandatoona nokuti vanhu mose mune njusu handimoona vanhu vane njusu makawandisa nenjusu dzenyu idzi makawandisa pafair rikatifonere gogo tinzwe kuti gogo ivo vanga vachimbomwa mvura kuti yako nyaya yakamira sei. Hainotoda 2 kana 3 sessions gogo muchembere machangamire pachipamwe chaichikuitika chandatoona pano chekuti show yedu ika yemanjusuka haiperi nhasi pave ne68 calls from that's 64 now 68 hatingavapedze vese nhasi ndikutongofunga kuti maybe pane aripo uyu ari kubvunza mubvunzo kwamuri handika vemubvunzo maybe tokontinya futi zvene Friday moti panguva mombobatsira vamwe 2 iko zvino mukupindura mubvunzo handiti Friday mondipa nguva todzoka zvakare handika mobvunza vanoda kubvunza mubvunzo muchivapindurazve because vanenge vari confused vasingazivi kuti ichi which is which uyu aripo mamunzwa mubvunzo wabvunza here machangamiri ose mafutashi manzwa mubvunzo wabvunza here changamiri wangu tazvinzwa saka roda kuziva kuti zvavakaita ndizvo here after amai vashaika kana kuti pane zvakakanganisika. Pamwe ndinogona kunge ndisina kunzwa zvimwe anga aripo ndiye wandanga ndichitaura naye uya aiwa hasi ndeumwe
ngaadzoke zvakare. Andidzokerai padzokorodza zvakare kola. Ndozokukorodza. Okay. Makati henyu machembere tifambe nenyaya. Nyaya yangu iri papa ndeyekuti nguva yese ndaingoudzwa namama kunzi usaitambire pasi. Vari kutaura kuno here? Vari kutaura nemi. Handizima, ndiri hombarume. Ndihombarume muchangamire. Hombarume. Regai titouchira uchangamire hombarume. Hombarume, alright. Aiwa kutadza sevazukuru esatadza kutaura. Saka ndaingonzi ndisaende pasaidi nemvura ndotorwa vachiti ndozvavari kudzwa mapostori. Saka ndakazoenda kumusha ini neomai vangu vanga nemudzimu vanga vana sekuru nambuya nguva imwe chete. Saka ndaenda kumusha taitofambiro hedu dzimwe nyaya dzemumba ndobva zvangobudo izvozvo zvikanzi ngazvitogadzirwa emergency. But zvakazobudira mumatare because mai vangu vaiti pakangouya postori kuti munhu ada kutibatsira paibva mudzimu waibva wabuda. Saka pawakabuda mudzimu takabva tashedzwa tese namadzibaba vaya ndobva ndanzi nditenge jira reredhi nejira rewhite ecotton. Ndobva ndanzi nditenge bhasiketi netsvimbo nemukombe nenhekwe. Ndakazviudzwa kumatare kwamama zvikanzi aya madzibaba mukufamba nebasa ndizvozvo. Ndobva ndaifanira kuzondopedzisa namama manje vakabva vashayika muna October. Saka ndakabva ndangokontinya ndikandotsvaga madzibaba tikaramba tiita namadzibaba. Saka ndakazonzwa kunzi hanzi tofanira kutanga mudzimu zvandanzwa vamwese vachitaura tisati tatanga zvevasikana. Saka handisi kuziva kuti takafamba negwara chairo here because chero jira regold neblue ndinaro futi. Saka reredhi rakazoswa basa rewhite. Makaenda kuna madzibaba. Mati? Madzibaba ndevedzinza renyu here? Pane doro rakabikwa riri mumusha here? Aiwa havasi vedzinzawo ndakatongovatsvagawo. Kokuchevedza vari vedzinza. Halo sisimeni? Hanzi izvo kudzi makaitei kudzinza renyu mane chamakaita here chekudzinza kwenyu because madzibaba havasi vedzinza renyu makamuna kutofamba zvakanaka. Ndakatozoenda navo ndo vakatozoenda neni mugomo last minute ndobva tandokumbirira madzibaba. Kazhinji vanhu vekusangana navava ndo vanokutorerai zvipo zvinenge zviri pamuri. Dzinza renyu muri kunyanyorityireiko? Kusaziya tichitsvagawo rubatsiro kusatoziya. Nekuti kana zvasvika pakunzi dzinza zvinene kuti vari kuramba, nekuti vakaramba chichemo vachinzwa zvasatira ivo. Zvakafanana neni nhasi haundisumudzi pano uchitaura kuti uya uzondibatsira chakati chiri chinoenderana nedzinza rako nokuti ndinokudza tideidza dzinza rako rese. Handikupanzwa. Kunze kwekutoti wakuromba kandopa unotya vedzinza. Saka pandofanira kutotanga kuzvigadzirisa kakuti wanikapa. Nedzinza renyu. Kutanga kuenda kuna baba mukuru, kuenda kuna nasekuru vasara vemumusha, munogadziriswa zviri pamuri amai. Manje vekumusha kwana baba vese vakashayika ngosara ndi baba vangu chete. Zvindo baba vacho zveyawo. Ivo ndo baba vacho nehanzvadzi dzenyu kana panana vana baba ihanzvadzi futi ndivana baba mumusha ndo vanofanira kugadzirisa izvi. Madzibaba vanei nemi, madzibaba vanogona kutokunzirai jamba mukati memusha. Hanzi amatemati hapana vana vatete here wekola? Tete vasara i1 vamwe vakatoshayika December inde 1 vacho vasara vakatoromba futi. Nditori dambudziko. Baba vari kurwarawo nebiopolar vambozvinzwisise. Haisi biopolar. Endai munotaura nyaya yenyu amai, urwere hunotopera kutaura kwatiri kutoita pano.
regai ndiite sekudaro pandiri kuenda because ndichaenda komantent ndotombondogara futi navo pasi baba plus rudzi rwana baba vangu manje vanonetsa makara baba vakutorwara amai imi ndimi dzimu remusha mopa wakuvhumbamira vanavo aiwa asaregai titondozvigadzirisa mbuya ndichangamire sorry sora uchatore mushe regai ndozvigadzirisa changamire saka handizivi kuti ndinokwanisawo kufambawo nemere pane chigadzirisa mugwara omu tichibatanawo tichibatirana ndinokwanisa kungokurayirai zvamunoita asi ndikakurayirai zvamunoita munondiona kumakope kwenyu ndokwandichakurayirai mafambiro enyu amuchaita alright hanzi ndichakurayira kuhope uchavingwa kuhope iwe uchavingwa kuhope woraigwa kuhope kuti unofamba sei kwauri kuinda uku kuti wonogonoita sei woita sei sekuhope ikokoko munokwanisa kubata iye muzukuru wangu iyei ndiye anondikonekta ndotaura nemi ndokuudzai kuti munoita sei moita sei moita sei ndinokurayirai zvamuchanoona kumakope kwenyu alright tinotenda changamire tinotenda right alright saka wanzwisana kugadzirisa zvinhu shamwari nogadzirisa zvinhu thanks for answering my call ndichakubatai futi kuinbox kwete inoyika iye inbox yangu yekumisisi melisi alright ndichakubatai iko alright gogo rambai muripo titore vamwe 2 yekupedzisira then tozopedzisa show yedu saka muzukuru zvandinoitaka kana azofona muzukuru wangu uyu iwe unouya pafoni handidi kumuudza zvekuti anozofunga kuti ndaudzwa zvisizvo alright makurayiriro handichamuita ende zvandichamurayira usawane waunotaurira aiwa hapana wakutoita semudare alright zvazofamba udokanotachitaura zviye zvamakataura zvakafamba zvikadai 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 iripo pakubatsirana alright handiwazvinzwa aiwa zvanzwikwa tinotenda alright iripo okay akoma meni maitei alright donako saka regaitore vamwe 2 gogo vamwe manhingi acho awandisa vakomana panapa ka titore vamwe 2 and then tozo hello tiri kunzwa tiripo makadiko muchembere muri muchemberere kana kuti muri sekuru okay tiri kuzviona saka ndafuna kuti pana amai vafona apo makadiko sekuru pachiripo here sekuru varipo changamire saka inini as much as ndakakurira muchisarata saka kwedu hakutorina zvemudzimu zvese izvi vanoita kana varipo vanoenda chivandi vasesei zvinhu zvanga zvichitaurwa nevamhubva vaya ndinorota inini ndinotori nechipo chekurota saka ndinoti zvatinorota kazhinji kacho mari ndinoirota to the point yekuti vanhu vari in my close second kamuka ndiri ndarota zvakatika vanotonditi ndotomuka nditaura kuti ndarota zvakati ndichabata mari ende hapaperi mazuva pasina zvaitika mari ino either ndohwina mari kana kuti ndinongopiwa cheki inenge ichinzi refund something happens chinoisa mari mumaoko ako and it's happened to me for a long time and serious this time vanhu vakajaira kuti ndiranda mudzimu kana chii aiwa ima musi munotiudza kuti hamuna mudzimu tichaudzwa pano nachangamire kuti hamuna mudzimu imi muri mwana pamwe munawo hatizivi handei nenyaya hongu ngatichiramba ichiexplaina ndinoona even kurwariwa chaiko kazhinji kacho kumhuri kwedu kana paine urwere huchaitika ndinouona kuhope dzimwe nguva ndinogona kutonanga kuziva kuti ndiani kana kukafiwa kazhinji kacho ukaita kana kuine nhamo ichaitika a lot of times I've said sorry ndatikuona ndikutaza screen isina volume saka ndinogona kutorota do you know kuti pakafa baba
ndakanga ndichangodzoka kubva kumba saka ndadzoka kubva kumba ndakangorota hope dzandakarota that morning ndakamuka nemupari ndinonamata ndisati ndabuda mumagumbezi saka musi wacho ndakamuka pandanamata pandasimuka ndiri kutopfeka kuenda basa ndiri paside pemubhedha ndakangopera simba pandadonha ndakangopfugama pasi ndakangonzwa mwiri wangu kupera simba kuti wange ndachidonzwa mweya ndobva ndapfugama panext pemubhedha pandanamata zvakangoita ndinoita kafeeling kako a lot kekuti ndinongoita kamwe kafeeling kekuti pfugama unamata or something happens chinondipa kafeeling kekuti just pray ndobva ndanamata pandasimuka paya pandagadzirira pandaenda kubasa ndichisvika kubasa the next hour munin'ina wangu bvafona akatigara pasi that same hour yandakadonha iyoyo paside pemubhedha ndakaudzwa kuti baba vangodonha paside pemubhedha vafa and those things it just doesn't happen vanhu vari close to me stereke vari connected kana paine ndichiri kuitika ndinozvifila and pane zvinongoitika zvinotaridza kuti kazhinji kacho zvandakaita kugara ndasingatauri kahabit kuti ndikarota chinhu ndoudza someone ndikarota chinhu ndoudza someone kusvikira vanhu vandinoudza zvinhu zvakataura kuti iwe unotityisa it like every time paunorota chinhu something it seems like pane zvinotoitika sometimes hazvinange chaipo but ndogona kuzorota kana kumba kwedu kwakaunganiwa depending on the people vakaungana vacho kunogona kufiwa ida kwamai vangu kana kwedu mari certain things zvandinorota zvinondipa even ndikaisa munhu ane mweya wakaipa so around me ndogona kubata ruoko so ndinoita kamwe kafeeling kandinoita kuti ndinotonzwa kuti something is not right nemunhu handizivi because I don't practice it regularly but there's been several times I've come across people vanonditi une mudzimu une chavire chii whatever it is asi isusu kwedu chandataura ndakakura musavadha saka hakutoriitwi zvemudzimu izvozvo saka ndanga ndinoda kunzwisisa kuti does it have because most of the time when anything happens ini ndowandomuka ndongoti ndongonamata so whatever that is I was told once before ivo vane midzimu yacho inonyatsoona kuti you have such a clean spirit nezvozvo kunzi unofanirwa kutori nemari and all these things I've been told those things before saka ndandongozviti nzwisisei since pana sekuru vatiri kunzwanana navo okay sekuru handi mazvinzwa ndiri kuzvinzwa zvekutaurwa nemuzukuru iye anorambirei kuti ane zviri paari nai nekuti vachasvika pakutsamwa nekurambiwa kwavari kuita ikoko handi muri kunzwa ozodii hanzi nokuti uchazosvika hatirambi kuti endei muno tese tinotopira kuvadzimu vedu todzosa kuna musika vanhu hanzi tinopira vadzimu toenda kumachechi tese asi usarambe zviri pauri ndikutozvinzwisisa because wind up for sometimes pandinoita kunge ndikuresista something ka and unoziva kuti mengwa upenyu hwako unongokwenda on hold so zvezvokuti ndinogona kubata mari inonzi mari handioni kuti yashanda kupi yashanda chii handi manzwa Jehova rume hanzi ndinogona kusumwe nguva upenyu hwangu unongoenda pahold zvekuti ndogona kubata mari inonzi mari but zvinoita zvinenge zviri pauri zvinokuratidza kuti zvinokwanisa kukupa dzimwe nguva unotozoona hope dzawarota zvinhu zvacho zvaakutoitika utoti kai denda ndatozvitaura paipai nekuti iwe uri kuramba zviri pauri unomuka ukazvikanganwa ona nguva yazvinenge zvakuitika ndizvo here zvinotoitika stereki izvozvo munotozvikanganwa kana zvazoitika mozozvifungwa tigara zvinhu izvi ndazvirota handiti ndizvo kazhinji kacho zvakadaro so zvokuti dzimwe nguva ndinotokanganwa zvonoti vamwe vanhu vanotozoti ndiwe muroyi handiti zvaitika kuti ndazvirota zvinhu izvi kana zvaitika uzoti ndakazvirota zvinhu izvi mauk imbonirai kufona ndakazosvika
nozi ndiwe muroyi ende munogadzirisa mani shamwari yangu andiperipozi kwandiri hanzi wakambonzi unotombonzi nevamwe ndiwe muroyi ichokwadi ndisati ndamboshedzwa zvangu izvozvo kunyatsonzi open maybe vanotaura zvavo but have never been told that. okay hanzi andisati ndambozviudzwa pachena izvozvo izvo but mekuda vanotaura havo kuseri hameno ipapo saka ozvigadzirisa sei nai vanotozokutarisa kuti ndiwe kana ogadzirisa sei nai changamire zvinhu zviri paari inini handiti panei kana chidimu chikuru kudzokera kumadzinza ako munhu musatambisirwa mari muchinzienda kana kumuprofita nhingi kana kuchienda kuna mbuya nhingi vanoziva kugadzisa ndini inini kanyange ndiri ndingaveini ndinokuudza kudzokera kumadzinza ako madzinza ako ndiachakurakidza nokuti inini ndinogona ngokuudza panofanwa kuyambukira asi zviri pauri handikwanisi kukubatsira unotonobatsirwa newe kwako andi muri kunzwa ndazvinzwa its just the same nezvataura umwe kola uya zvokuti kwedu takafunda muchavadzi asi kuti kutoti uitange unotoshaya nekuti unoitanga munani nyaya yacho because nyaya inenge iripo ndeyekuti hatiite zvemadzinza hatiite zvemashavi whatever that stuff is ndo zvanenge zvichiitika isinoti hatina kutanga kuzviudzwa nhasi motozviziva henyu okay right hanzi ndinozviziva zvinhu zvandatangazviza nhasi but anondibatsira wacho kuti ndizvigadzirise because kwavo masavadha munomaziva havaite zvinhu zvemashavi kana zvechisaka ukuti ndiyotanga kuti tiringindi kuti ndichimuudza kuti ndo zviri kunzi zviri pandiri ndozvatinokwanisa kuvabatsira nazvo sehombarume alright kuitira kuti kana vakudzokera kunotaura navo vanhu ivava vanyevenuka handiti manzwa toti vanhu vacho ndo vanotovadana kuti tanzwa kuti pane zviri musha asi zviri musha zviri pauri hanzi mobatsirwa imimi kuti nachangamire kuti vanokwanisa kuti vanokwanisa kubvuma mugadzirise zvinhu zviri kunetsa izvi zviri pamuri izvi saka ozoita sei changamire uchauya kwamuri kana kuti tozosangana nazvo zvakare pamwe chete kuti tihwisise kuti unofamba sei maitiro angu inini nokuti izvezvi ndiri kutonzwa chipfuva changu chazara ichi yanhu kuti ndingakurevere nhima ndinenge ndichiremerwa nokuti nyaya dzacho dzinotoita kunge dziri kurikwa pamusoro pangu ndakunzwa kuneta saka vanogona tinogona here kuzoita chimwe chikamuzve chikamu chinogona kuchiita chimwe chikamu nechishanu hei avari kufana pane vamwe vari kutozvitikwa hemapostori asi vari kunetsekana nechipostori chavo vari kusenda mameseji avo tombomira topedzisira pana iva vavo toita nechishanu saka ava vari kufona vari kuda avava vari kufona avava ndo vaita sei vari kuda kuzobatsira ende vachangobva futi kuzimbabwe manje vaumana zvinhu zvacho vanofona chishanu ngavafone chishanu ava vanga vari pana pafoni izvozvo apa vofona chishanu totaura navo chishanu zvikuru vafoneorarawo zvakanaka naika orai vafone pano kana kuti ndofunga mune zvakarema maremedza gogo sisi loveness maremedza gogo maremedza muchemberi muchemberi chizororai tokufonerai nechishanu chachona chinzwa kuti mangwana chinzwa kuti nekudekara kwakanaka alright zvakanaka tichinzwa kuti nguvai right saka vamwe I see kuti you are serious and macomments evanhu vataura panapa I think pane vamwe vari kutaura tanzi macomments hanzi takambokuudza loveness iwe kudhara
kuti une zviri pauri. Ndofunga waremedza sekuru zvokutoti waremedza sekuru kusvika vati regati ichifona zvakare. Mamuchitozvifila saka mazvinzwa kuti vakutodhonzeka mweya. Handiti mamuchizvinzwa zvavakagarira shavi nhai mira un'anga iri. Zvinhu zvacho vakomanaka chivanhu chiriko kwatinobva kuriko iyi. Unongosingazivi guys, unototakurira mufamily. Makamboona kuti mufamily yemakristu yemapasta cheche kwamunonobuda hwana rinobatwa iwoyo mudzimu wemusha iwoyo, because musha iwoyo chiro kaita mapasta wose asi une mudzimu wawoka urimo mudzimu wawo. Zvatinoita manje isusu vanhu because tinoenda kuchechi and everything tinotuka nekushora, but until you are that specific person anoita mazvakazvine anoshirirwa nezvinhu zvakadaro, then you can understand kuti you know what upenyu hwakatooma. Anyway, ndudzi dzorurama iwe kudhanzi ndiri kuuya kuzotanga kudya mhuri yake handiti aikona zvako taura rurama imashi kudhanzi kutanga kuuya kuzopazapaza iye first rama kwedu kuyakuzokujobora ndiuziyo nemhuri yako iwewe ndiuri kuyakuzojobogwa iwewe. Waonekwa uchitaura komendi yako nandisinangana asingadi kuiverenga. Ndamuona aoneni komendi yake. Ndaiona komendi yake. Asi rurama imashoni pamuromo unoziva. Munhu anenge atsvaga heopu rurama imashi uya uchiti kwai munhu anoroya usadaro so. Ndatanzi muroyi kafeya pana. Nani? Ora saka ndimusakangana kuti manzi Friday mufone handiti kana muchida rubatsiro. Aiwa ndokutsvaga ine chishanu. Friday mufona motungamirirwa kuti mofamba moita sei kuti muide. Kuti kuenda kuchecha kutaura chokwadi, even if I'm trying kutombera midzimu yacho ndinoombera midzimu yacho naMwari at the same time. Ndotoziva kuti God comes first. Yes. Saka it's not like kutsvagana nemadhimoni or what, zvinotondityisisawo neni muri. Yeah, ndizvozvo. True. Yes. Thank you very much. All right, iripo sister. Bye-bye. Vediweka vanhu mururama muchimakoza chonaka hanzi tibatsirei onesi makoza chinawatisa vediwe vanhu ka aiwa UK makatakura UK ichiko naimi manje muchembera hapasisina ka UK kola yellow kola yellow kola yellow kola yellow kola havasi kudaira nemakola zvinoda kutomatadza ini makoza icho yellow kola yellow aiwa tisi kukunzwa iya hamuna volume hamuna volume ndiani hamuna kana volume muri kuvanzwawo havana kana volume ndiani wedzerai volume pafoni yenyu hatisi kuvanzwa isu hatisi kukunzwa isu imi ndikaiti drop ndieni kuya kana chatiri kunzwa hatisi kunzwa isu. Hello tiri right kanjani siripo ninda chidangu kungotaura neenga icharwa nagogo naana changamire yekuti izvoni vanhu ngavadzokere kumamisha yavo, reason being kuti mhuri yako ndo inodziva nhoroondo yedzinda rako handiti. Saka kana tikaenda
kwamadzibaba tikaenda kwamadzibaba ne madzibaba havazoziva kana kuti ukabvunzwa mwana sekuru namwana tete vakashayika kare havazozviziva ndosaka zvichinzi ngatidzokerei kumhuri because ndivo vanoziva nhoroondo yacho kana baba vangu vasingazive sekuru vangu vanoziva handipuri panzwisisa ndo zvinoita kuti titakudzona because tinoenda kune vanhu vasingazive anongona kubvumira unzi kwenyu kwakanga kune mudzimu here waidaidai haazvizive iwewo pamwe unenge wakasvikirwa saka panoda munhu weukama anenge achitaura kuti aiwa aiwa ini ndida kutaurawo nyengwe kuitika kwandiri handina hangu manjuzu ndakazviramba zvakaitika kare ndofunga ndanga ndine 26 years that time saka panokuniswa mwari yangu yandaifamba nayo kuzimbabwe saka takati tichifamba pakauya chimwe chamupupuri changa chisingatomboiti chaitotyisa but chakatakura iye chete akaiswa pakati pemain road vanhu vese vakasara vakamira kuti munhu ayarapa mupenyu here kana kuti hasi mupenyu after some minutes ndo pakazopera chamupupuri chechi so vakaenda kuna vamwe ambuya veve vakati aiwa iwo une manjuzu asi nenyaya yekuti uri kunonoka anga achitori muprocess yekugadzirisa zvinhu but uri kunonoka kuita sei kuzvigadzirisa saka vakuda kukuratidza kuti isusu we can control you saka ndakamuperekedza kuda ikoko tasvika ikoko kuti takangogara zvedu pasi uyo achitirwa chii matara ake saka ndikanzi iwewe une zvinhu zviri pauri because ndaendawo futi ku7th day saka une zvinhu zviri pauri ndikati handina saka shamwari yangu akazosvika patime yekuti aitirwe matara ake seshamwari yake ndakaenda kunobatsira kubika in staff pakangotanga kudirwa mvura chete handizivo kuti ndidzo njuzu dzacho kana kuti mashavi acho but ndakabva ndangozvisiya kupi kuzimbabwe ikoko handina kana kuda kuzviteedzera then tazouyawo kunzvimbo dzatiridzi ndokwatakatanga kuita chivanhu manje tichisangana nevanhu vanoita zvechivanhu asi mukuita zvechivanhu izvozvo ndopatakarasiswa tikatobirwa nezvipo zvedu vanhu vave vasingazive chivanhu vanenge vachiti tinoziva vachida kubatsira vanhu ndaitomborota but zvese zvakaenda hapasisina chiripo manje nenyaya yekungoenda kuvanhu vasiri vedzinza maiona nyaya yacho saka zvino manje munhu problem mazana ndekuti munhu unoziva sei kuti ava ndo chaiva havasi chaivo ndo zvinonetsa ndo zvatiri kuti dai gogo vanga kwete gogo changamire because vanhu chaivo ka hakuna vangoda mari kutotorerwa zvipo zviri kungoitika maona ini chandafarira hangu pana gogo chinhu chimwe chete chekungoti vanongokuti ndinongokutungamirira ndikubhadharisi kana senti mahara furiwo kuchaji vakomana free wongonyatsa kungotigwa zvinhu zvako vachitoti wozodzoka iwe pano uchitaurira vanhu kuti nini vedu weka ndakabatsigwa ndakadai free of charge kana uchitenda mazviri zvoga ndo panongonifarira ipapo chete namba yangu pasi kuti gogo vazotibatsira kuti zvakabiwa zvinodzoswa sei zvipo because dzakawanda vanhu vakabirwa zvipo iwo zvotongoita kona kudai nemusi wefriday wotongogara uri pastandby kuti wangochita izvi vanhu vachitanga kutofona iwe gara uchitofona kuita kuti utoita namba 1 kufona utaure nagogo nachangamire ndo zvinotoita because gogo havasi kuda kuti ndipe munhu namba yavo ndakantombovabvunza nanga chinesera namba yavo vakawanda vakati usape munhu namba yangu because ini handisi mubusiness ini ndoda kubatsira vanhu ende vayasondudzwa kuti ndoda kubatsira vanhu pamberi pevanhu handidi kubatsira vanhu kuseri ndoda kuti handinenge ndataura ini ndikabatsira munhu azodzoka pano achitaura kuti ndakabatsigwa kana kuti hazvina kushanda saka vati namba no ndisape vanhu ndosaka ndanchiramba kupa vanhu namba yagogo saka iyo Saturday Friday kai show iyi ndofunga chaichanga nguva iripo Friday chaiko zvadonakawo kuti mwedzi uri pakati wakusi busy tonotanga nguva iripo kuti tinyatsoita 5 hours zedu tiri pano imi guys motomeka sure manitengera madragon nemaplay ekuti ndichimwa kuita kuti hope dzitize kuita kuti umwe neumwe yatsokuvhenekwa pano free of charge tichinyatsoonekwa zvazviri muchiudziwa zvinhu zvenyu handika muchipuwa manjuzu enyu namashave enyu zvose nenjuzu enyu handika panapa
handimaona ndikotaura point 1 sandapedza point yanga ichaurwa yeye kuti hanzi hakuna njuzu inouya pasina mudzimu ndo chinhu 1 chandakazodzidza but ndatorasika kudhara okay because hanzi zvakafanana zvangochaurwa nagogo kuti masahwiro edai shamwari dzedu dzatinofamba nadzo izvezvizvi ndo dzatinozodedzota mashavi nemudzimu kuti iwewe enda unoshavira mhuri yangu saka hanzi hakuna njuzu inouya inongonzi iri njuzu isina mudzimu mukati but hazvireve kuti munhu wese ane mudzimu ane njuzu chandinozva nechekuti mumwe nomwe ane zvaanobhilivha mazviri guys vamwe vanobhilivha mune zvechikristu handitika haisi mhosva vamwe vanobhilivha mune zvechivanhu haisi mhosva umwe anoenda kuchikristu kuchecherega ndikuda kukudzai fact of life chaiyo pafeya handika kana muchindivenga muchitondivenga nhasi makristu manganikwa muri kuona ari kungotambura ari kufamba kana nebhutsu yakakadabuka iyi mai mwana achienda kuchecha achinamata achitsanya ma10 days ma15 days asi bhutsu yakakadabuka asina kana bhutsu mai mwana vakawandisa munhu umwe munhu hatomboiti zvechivanhu zvokuti kwaikuita zvechivanhu chivanhu chachona problem tinofunga kuti tikanzi chivanhu handitika tinofunga nyaya dzokunobika madoro handitika isati tambobika madoro hatizvizivi tofunga nyaya dzechivanhu chimwe nechekungoti unogona kungodzwa kunzi tora bute inini ndandidoti kunyeperai inini muchembere uyu pandafana masikati nchiti muchembere shona 8 ndipei nguva vakati na 8 ndinenge ndiripo unoziva kuti vanditi kudii vanditi ndandichitaura zvakanaka tichitoseka pafoni zvakanaka nevoisi ravo riri normal tichiteka vatinga kungojova handiona pafoni ndikati yezvo asi vandibata kuti ndadiko neasi ndomuka ndisingazivi ndarokaniyana asi hakuna munhu anoda kuziva kakuti unoroyi asingazivi naiwe zvikanzi uri clean zvokuti dhuhauroyi handitika very clean haunaendo nemwoyo wakanaka zvisingaiti asi people they do take advantage of you ndida and hauna kana ndida ngokubatsira chinhu 1 ndida kuti utsvagire bute handitika bute nevhu remunhu nharaunda raukugara wongotaurira wongogezesa mazuva 3 chete handitika kana wapedza womwaya muyadhi yako zvoga ugozoda kuzodzoka beki kwandiri uchindiudza ndo zvoga ndikati chii zvikanzi ndingatozondiudza iwe woga wapedza hapana chavataura zvikanzi hapana but ipo pamunenge muchiti muri kutamba pamhepo vatanisi pamhepo pafacebook apa hanzi munenge muchiti muri kutamba ndikuona imimi nezvitora laitwi kuti tiri kutamba tiri kudii kuna umwe ari kutora facebook iyi so serious zvokuti muri kugwisana ndikati kugwira yewo facebook zvikanzi usata zvokutamba iwe zvandatokudza ndizvozvo chiita izvozvo ugozodzoka beki wondiudza chete handimaona saka zvazvizvo zvaida kuti ndimanye ndinotsvaka bute kurengi ndisingazoda tengeserwa bute reshuwa here kana tengeserwa bute rakaita sei handitozivi ndongoshowa nderechokwadi handika iyo zvino chitobva parinogeza izvo zvine bute rangu handimaona ndinogeza nebute rangu zvi3 days zangu nditoda kuti zvangu zviri kudi zvichaitika ndizona zvichaitika anoona anoona zvikanzi akavakatondidzavakati unoshavira kuvhima zvisingaiti ende shavira kuvhima izvo ndonyatsozviziva izvo shavira kuvhima ndinaro ndinotokugara palive kudai so kuri kudovhimiwa izvo zvindigere pano mari inenge ichidoyo shavira kuvhima ndinaro vakatondiudza zvinhu zvakatowandisa handimaona vakati asi do not take and do not unonyanya kutrusta vanhu strike une mwoyo wakanyanya kuchena une mwoyo wakanyanya kunaka hauna chipomegwa hauna chinhu chakaipa handiona saka people they take advantage of you ende izvozvo ndozviziva handitani kuregerera ndiri munhu asingatani kuregerera vanhu vachiti musa ndoti munhu anopuwa hai zvikanzi ndo pane weakness yako ende ungwarire ipapo vatondidaro chero ivo ndofunga vachaona live kana kuti vakateerera varipo vatoyazondudza point blank kudaro handimaona ndikati then it's okay handiti maona so ina ndiona kuti ndingagwadziwa nekuti ndingotenga zvangu bute racho ndatotenga ndingogeza hangu ndapedza handina kuinda nobika doro handina kuinda kugomo handina kuinda notsvaka gwizi handina kuinda kumharidzano dzenzira handina kuinda kusango hazvingandigwadzi izvozvo zvangofanana nemunhu anotonzi tsanya 10 days ka antogwadziwa mai mwana because unyesoriona mai mwana zibhega riri apo nemachipsi mai mwana kana kuti oxtail riri apo mai mwana uchinzi haudyi zvodogwadza dhani kungonzi gesa hako usiyana nazvo handitiwaona so vanhu nevanhu vane zvavanobhilivha mazviri saka kana uri mukristu rega usashore vanhu vanobhilivha
Andizivi ndinotaura wangu chenai. Ameno. Ameno munhu nemunhu ane zvaanobhilivha maari. Vanhu vanobhilivha mune zvaanobhilivha mazviri. Musashore vanhu vanobhilivha mune zvavanosvora. Vanoendawo indinoda kuchechi name very powerful Christian zvokuti ndakataka kupatidzirai panoka nedenga rinodhirika. Asazvire kuti ndichakwana ndochichika aiwa Sunday chaichai ndinenge ndiko kuchechi zvindichiringindana nendimi dziya riya maumbaumba matsotsonya tigozokuita sei tigo kutsotsonya tigo kuma zvose ndendiriko asiwo there is no harm tiri vana vadika tichiziva tine kwatakabva pafeya handimaona chivanhu chiriko ndochokwani ndo pafeya handimaona so munhu nemunhu angangoita zvinomuitira chete ngatirege kushora chitendero cheumwe munhu chete alright kola waita ako tangamire kuti todzoserwa sei zvatakabirwa izvi alright iri right kola thank you very much alright smell bye guys andisisina kola wanda kutora guys andisisina time yedu yafamba zatove 11 idzi guys dzekunoku Ramai Mashi, I can't take your calls right now. I'll take your calls on Friday. Mese murukufona. I'll take your mchembere soko. I'll call you soon after this. Ndichakufona ione Friday. Mose guys. Ramai Mashi akuramba chingofona ndatukuti nini show yapera. Akataka kutaura chirungu chake chapedza. Anenge achingotara chirungu chake chasingawi panapa. Watiko Ramai Mashi? Wati Ramai Mashi? Wati? I want to say sorry to Loveness. I was only joking. I didn't say she was a witch. I was just having a joke. She needs to forgive me. I get overexcited when people talk things that I don't understand. But the most important thing is Josie's second, Mudzimu is first. Where you come from matters. And I'm a traditionalist because my uncle used to write Shona novels. You know, I come from a household of traditionalist people, and that's that. I can't explain to you what is Njuzi, what is Mudzimu, because I've not experienced all those things. But we're all special, and we all have gifts, and we all have things in this world that we do not understand in different dimensions. I know some people, I've met them in my dreams, and I know some people I have met them in real life, but sometimes certain people you're not instantly attracted to because your spirit tells you that these people are not good for you. You know? So sorry, Slavers, I didn't mean it in a bad way, Loveness, I was just joking. You're not a witch, I was just joking with you. All right. In my own way. Alright, iri ball azvinzwa ndofunga azvinzwa richendo, but you don't joke nekudza munhu kuti muroisha. Don't joke with such things, Ramai Mashi. I don't know what is the difference between. I was only joking because there's no way I would know who's a witch and who isn't a witch, because most of the time let's be honest with one another. You know. So I do not call Loveness a witch because she's not my relative. You know. Alright, Iribo. I'm sorry, Loveness, darling. I was only poking. Alright, sharp. Yeah. Okay. Love you, Sister Mel. Be good, and I'm enjoying the show and everyone else. Have a good night. Good night, bye-bye. Right, one last call mchembere soka watu vatapedza. Ish. Hello? Hello? Hello. Makadiko mchembere. Tinani muri sei? Vanoda kuvata panapa. Pa izvi pane calls mangani. Pava ne 89 calls vanoda kufona. Saka show haiperi even Friday andioni ichipera zvakare. Tichangoonawo. Amen. Inini ndachitangowedzerawo pane zvachitaura nevanhu vese vataura zvemanjuzu. Manjuzu haasi emusuweji anowanzotaurwa nevanhu. Njuzu ishavi rinoya richigara pamunhu richiburukidzwa nemudzimu unenge uri pauri. Saka njuzu ishavi rinodaidzwa nemudzimu wako. Saka njuzu rinoiti indisahwira.
but njuzu iripo zvechokwadi. Ini ndiri umwewo wakakura nevamwe vanhu vanga vachitaura iva ndiri umwe munhu wekuti ndaikonzi nevanhu une shavi rekuita zvinhu, une shavi chese chandabata handiri kunyeba changu zvinofambika. But kana ukaramba kuzvidayira kuti zviripo pauri, ndichienda kuna Loveness, sawira wangu uyo andogara achitaura naye. Loveness ari kuti anoudzwa zveshavi but haazvibvumi. Kana shavi chida kuya kugara pauri nemudzimu chida kuya kugara pauri, inini am a living testimony, vanhu vanondiziva, ndiri Fungai Maruta, vanhu vanondiziva muchembere soko. Inini ndakabvira kuudzwa ndiri grade 7 kunzi ndine shavi, handiti ndine mudzimu uri pandiri, but ndainyara kuvanhu kuti ndikanzi ndine shavi, ndine njuzu, ndozozviita sevanhu vanondiseka. But ndoda kudzidzisa vanhu vazhinji vari kurarama. Ndine vakadzi hopo vandotaura navo kuma-inbox vandinoudza kuti kana wazvinzwa zviteedzere. Inini zvakazondistrika. Unogona kungowana uchiwana mari nhasi, unogona kunge uchiita zvinhu zvakanaka nhasi, but kana ukazviramba zvinokudaidzira bedroom. Saka muchiona kuti mumwe munhu ari kuramba midzimu kuti ugare paari anogona kurwara kusvika padeathbed. Utonzi mudzimu uda kusvika mauri, kusvika aubvuma ndo paanopora. Saka zvizhinji zvatinoudzwa isusu kunzi munhu une mudzimu, tichiramba tichifunga zvinhu zvinonyadzisa hazvinyadzi. Inini saka mungona nawo ndakuzviti muchembere soko, ende handinyare kutaura kuvanhu nemudzimu. Ndine shavi remanjuku ripandiri because ndakasvikirwa nezvimwe zvinhu zvekuti nanhasi handina neremuromo, zvakaita kuti ndinotsvaga pandiri. Ndikaudzwa inini nevabereki vangu, but ndakaita lake kuti amai yangu nababa vangu nehama dzangu dzese dziri pano paFacebook, vana, hanzvadzi, vazukuru vese vakunditi muchembere soko, mudzidzari kwangu kwaMaruta, because ishavi rakabvira ratorwa nasekuru vangu hangu, baba vangu, ranga riri svikiro rekwamusana raitozikanwa, but vakasiyira zviri pandiri. But inini ndandiri mwana mudiki, ndikanyara kuti ndinoseka. Saka manjuzu ariko, mudzimu uriko, but vanhu vari kumhanyira kudaidzira manjuzu. Usadaidzire manjuzu usingatauri mudzimu uri pauri. Manjuzu anofambirana nemudzimu. Manjuzu ndisahwira anozodaidzwa kuti akuitire, akushavire, but mudzimu wako ndio unofamba neunoprotecta zvinhu zvakawanda. Ukanodira bute rako ukadii, zvandinoudza vanhu kuna 3 AM ena unodira bute ukumbirire. Ndine madzimai akawanda anogona kupupura pano paFacebook, vandiri kuudza zvebute zvichivashandira. Vandisingabhadhari, handisi n'anga, handisi munhu anoshopera, but ndine vanhu vandongobatsira because ndiri munhu akapinda mudambudziko iri. Saka vanhu sange Loveness Summers ndiri kutaura pamhepo pano uchizvinzwa sawira wangu. Inini ndakakuudza kudhara undine shavi raunoda kupembedza. Hakusi kuti kana waita shavi usateedzera vanhu paFacebook vanoti manjuzu emusuweji, manjuzu varoi, hakuna zvinhu zvakadaro. But kana shavi rauya kukugara ratokugara, ende unofanira kutozviteedzera because paunozviramba unogona kunge uchinakidzwa nhasi uchidya mapiriji ombo, uchisangana nevanhu uchidiwa kunyenga uchidi, but kana zvazokusangana newe unochema. Inini ndakachema ndikada kusvika pakuzviuraya nenyaya yemanjuzu nemadzimu because ndandisingavatambiri. But hangu inini handisati ndaenda mumvura, zvimutaura namuti vanoenda pasi pemvura vanonoona njuzu pasi pemvura. Inini ndakangotambira mashavi angu, ndikatambira mudzimu yangu, ende zviri kundigonera, zvakatondiprotecta kune zvinhu zvakawanda zvaifanira kunge zvakandiparadza nawo, zvaifanira kunge zvakandiuraya nawo. And I'm willing to help a lot of ladies vakufunga kuti vane mudzimu, vane mashavi enjuzu free of charge. Handibhadhara, but ndinokuudza nezvaunenge wataura ndokudza kuti zvechokwadi une shavi renjuzu, but ngatisanyanya kutungamidza njuzu pamberi tisingaise mudzimu yedu because njuzu dzinouya nemudzimu wako. Njuzu madzisahwira anodaidzwa nemudzimu wako nguva watambira. Ini ndine machira angu, ndanzwa vamwe vataura egold white. Inini machira angu handinawo, handina kupuhwa, handina kunoudzwa nemadzisahwira. Ine ndoda kutaurira vanhu vese vakajekerera pano kuti musaudzwe nemadzisahwira nen'anga dzamuri
kuendera kunzi unofanira kupfeka jira regold, unofanira kupfeka jira regreen, unofanira kurotesa, unofanira kurota machira ako. Ini ndine rangu regold, ndine rangu regreen, ndine rangu reblue, ndine rangu rewhite, ndozoita maretso ndo emudzimu. But musadyirwe mari nevanhu vari kukunyebera yekuti vanhu vakungotsvaga kuti njuzu, ndine njuzu, ndine njuzu. Njuzu ngadzikuitire zvinhu, ngadzikudzivirire. Mudzimu wako ngaukuitire zvinhu zvokuti iwe wega unoonekwa nevanhu kunzi uyu anenge ane njuzu, uyu anenge ane mudzimu ine zvinhu zvinenge zvichiitika pauri. But usaudzwe nemunhu kuti ndinotenga machira akati neakati. Unofanira kuroteswa wega. Haufaniri kuona riri jira, unogona kuroteswa zviri zvimwe zvinhu zvakasiyana siyana, but uchiona makalasi ako. Ukaona uchienda kuna Sahwira achikuudza kuti tenga jira regold, tenga jira regreen, tenga jira reblue, uri kunyeperwa. Because kana uine chivanhu chiri pauri, chivanhu chakakugara, unofanira kuzvirotera machiro ako. Ndozvandinoziva. Inini hangu ndakaroteswa, zvuma zvandinazvo ndakaroteswa. Handina kuudzwa nemunhu. Nguva yandakasangana nematambudziko akanga akatarisana neni, zvinhu izvozvo zvairo ndakatoroteswa. Murume wangu chaicho anogona kuudza ipani ndikamudza pafoni kuti inini neshamwari dzangu dzipani paFacebook dzakateerera dzandaiudza. Inini mazuva andakanga nemadambudziko ndakarota vakadzi ndichitovaona vachienda akaka. Ene mazuva ndasangana nemaproblems ndichinzwa mavoices ekuti zviurayi because ndandaramba kutora chivanhu changu. Ndakaroteswa zvinhu zvangu ndakazviona, and inini I'm proud of machivanhu, and I'm proud of manjuzu angu. No matter vanhu vanondiseka vakandidii, but for me kuti ndive ndiri pano manjuzu angu, kuti ndinge ndiri pano vadzimu vangu, especially vadzimu vangu ndinovaisa pamberi. Because denda ndiri munhu pamwe izvozvo makandonondiviga, makandiuraya, ndakaurayiwa nevanhu vanokutumira zvinhu. Kune vanhu vane godo kunzou, but vanhu ivavo vanoita godo kwauri. Sometimes vanenge vachitotumirwa nevanhu vakuisira mazita pasi, vari kukudetembera mazita ako kuti ushaye zvaunoita muupenyu. Kune vanhu vanobata mari today, nokuti uri munhu anotoita mari muupenyu hwako, but chawabata nenyaya yevanhu vari kutaurira mazita edu, vakatsipikira mazita edu pasi pambiya, kudai kutaura nemazita edu kuti uyu handidi kuti aite chinhu. Kune vanhu vari kushaya mbereko, kushaya mwana chaiko muupenyu hwako, but uri kudaidzirwa zita rako, uri kudetekerwa nevamwe vanhu vedzinza, uri kuziva kuti mwana uyu ane chipo chiri paari. Tikangochiregerera chichienda chete taparara. Ende kana vanhu vemudzinza vachiziva kuti uri mudzimu, vanogona kuurwisa because vanoziva kuti mwe mudzimu yakanaka inokubatsira zvakawanda. Mashavi iyayaya atiri kumhanyisa nemanjuzu ngatisanyanyoamhanyisa tichisiya mudzimu yedu. Kuti iwe manjuzu ako anogona kuitira 2-3 days but zvigoshaya basa. Isa vadzimu vako pamberi wozoisa manjuzu kumashure. Saka kana inini hangu, ini handisi kuti ndiri perfect, ndikutaura zvandoziva. Inini hangu kana ndichikumbirira na3 name dzandinotaura, ndinoisa vadzimu vangu vekwababa vangu first. Uri mutupo kwababa vangu, mutupo kwamai vangu. Ndinozouya kuna iye musikawana, ariye Mwari watinorumbidza kuchivanhu. Hakuna munhu asingazive kuti kuna Mwari, tinotomurumbidza. Then ndozoenda kumajuzi, ndo vasikana vemumvura, wovadaidza, wozotaura nhuna dzako, wokumbirira, wochitema. Kana uchibuda madzi wochidi chitema zvakadzikama zvese zvinoitika. But manjuzu ariko, vanhu vanoseka zvavachiti manjuzu emusuweji, manjuzu echi handizive. Ndo vari kuziva vanhu vari kutuka manjuzu emusuweji nevanotuka midzimu yevanhu. Usatuke Chris D Moro. Moro Chris D. Musatuke vanhu manjuzu avo, musatuke vanhu midzimu yavo, because hausi kuziva munhu paari kuenda. Asi munhu wese ane chitendero chake. Inini even vekwamwari chavanhu pashore, because tese tiri vanhu vakasikwa pano pasi, but midzimu iriko, manjuzu ariko. But kune mamwe anotaurwa nevanhu pani paFacebook kunzi
kune manjuzu emusuweji handisati ndaaona zvangu. Ina hangu njuzu pachezvayo kuiona yakati ko handidi kunyeba handisati ndaiona, but ndinorota zvandichitaurwa nevamwe kuroteswa. Ndakaendawo ndikanobikwa muchivanhu changu. Inini chivanhu changu ndakabikwa for 5 days. Kune vanhuwo vanoti vanoitwa masadaka avo for 1 day ndivamwe, but chivanhu chiripo ende tikachiteedzera zvinokufambira. Usanyare vanhu kusekwa pafacebook. Pafacebook kune vanhu vanokuseka nemaghost nevanhu chaivo chaivo. Inini mainbox makazara vakadzi bhobho vari kudzidza, vanhu vari kutamburawana nematambudziko kunzo. But ngatizive kuti chivanhu chiripo, but ngatisanyanya kutungamidza manjuzu. Ngatitungamidzewo also mudzimu wedu first tozoisa manjuzu kumashure, mudzimu pamberi manjuzu kumashure, because njuzu ndipahwira. Mudzimu ndo watinofanira kuisa pamberi. Isa mudzimu kwababa wako pamberi, uzoisa manjuzu kumashure. Ndozvandakutitaurawo zvangu kuti semwe njuzu inonzi yemusuweji pano paFacebook. Inini I think vanhu vachiti njuzu yemusuweji ka vanenge vachiona zvinenge zvichiitika, nokuti pane vese vanhu vanga vachipupura panyaya yenjuzuka vanga vachitaura zvinhu zvakanaka zvokuti inoda usimati, haifanirwe kutuka vanhu, haifanirwe kurwa nevanhu, haifanirwe kuita zvimwe zvinhu. Saka ukazoita zvinhu zviri opposite kudaro, ndosaka vachizoti hakuna njuzu inogara mumvura yakachena inodai. Ndosaka it's just a way yekungotiza kuti njuzu yemusuweji maybe because of zvinenge zvichiitwa nemunhu iyeye. I think andimaona inakwanisa kudaira ipapo pekuti njuzu yemusuweji oro handinoita nobachireve ndinogodaira hangu kuti handizivi kana kune njuzu dzemusuweji, handiziva hamwe ndadaira hangu on my own side. Ende inini hangu inini chivanhu ndakanozvitora ende ndinacho ende am proud of myself nechivanhu changu handinyari nacho. Ndinotoda kutonzi ndinhu muchepesoko ende ndozvandiri ndoziva zvikundigonesa kwandiri saizi nevanhuvo vandinoudzawo zvekute nevanhu vandotaurawo navo vanogona kupupura pati chivanhu chiripo. Ngatisachirambai ende Mwari aripo, ngatisasiyewo futi Mwari. Mwakanzwa uchishorowo Mwari. Aiwa inini hangu ndinobvuma kuti Mwari nemadzimu varipo, newo manjuzu aripo, but manjuzu haisi kuti uchazondiona ndichiita ndino mufu wefishi ndichizvongonyoka ishanje rinodaidzwa kubva mumvura kuti zvikugara newe. But hapana munhu anoita manjuzu 10 or 20 handisati ndazviona. Unogona kuita 1 yako inogara iripo pasahwira wako ari kuprotecta achimira newe, but achitungamirwa nevadzimu vangu ndokuti zvifambe. Hapana munhu anoita manjuzu chete asina mudzimu. Handiziva hangu kana kune vanhu vari kumira nemanjuzu chete vasina mudzimu, because ndinoziva kuti manjuzu anodaidzwa nemudzimu wangu. Alright. Aiwa tazvinzwa muchembere shoko maita basa. Thank you very much anyway. Maita basa. Thank you so much. At least adzidza regai tikontinue kudzidza zvakare Friday vanenge vachiuya pana pavachidzidzawo. Oh, alright, abva adona. Alright. Gaindibverere dzima foni inofoniwa ingatofoniwa izvozvi nevanhu izvozvi. Isati ndatodzima foni ndadzima. Unoona. Right. Guys, nguva yaenda vedwe toda kuzorora ndomukira kujimu makusenda bva kujimu nenda kunohodha. Saka time hapasisina handitika saka regai ndidi ine vanhu veparapana nhasi naivo vanonoka kuuya kubhawa kwacho une zviri kufamba sei nechitatu kudai chiri chitatu kudai. Right, so guys ngatibatanei zvakare nemusechishanu. Ndofunga maiona topic haina kupera, continuation pachishanu apa nemusi weFriday handitika. Saka guys watanga handimaona sembuya mahara free of charge watanga asi karegai tiyeuchizana chimwe chinhu chimwe chete guys. Ndoda ngokuzai zvangu chinhu wani chandangokutaurirai guys. Ini munondishamisa stereki, munondishamisa zvisingatomboiti. Thank you Rutendo, munondishamisa imimi guys. You come to me nemanyaya dzenyu muchindiremedza mutoro yenyaya dzenyu kuita dutu remutoro yenyaya dzenyu ndichiremegwa nadzo kudai kuzvimba bhibho kuzvimba izvi musafungati gumba rangu kukura kudai nemusoro kukura kudai so ndozvaurika. Wakuriswa nenyaya dzenyu dzamunenge muchindichengetesa handika. Ndochengeta nyaya dzenyu muchindiudza handika. Imini ndokumbiraiwo chinhu 1 favor imwe chete kuti endai kuYouTube munosubscribe uko. Endai munosubscribe kuYouTube kuna Sisimedis channel. Just go and subscribe kuYouTube handika. Kuitira kana usina kuona panapo unoona kuYouTube ikoko inenge ichitostreama live kuYouTube. You can go there and watch. Hamudi handimaona
so that YouTube ikatanga kubhadhara wakatuma sense totenga kairo data rachona handisi maona hamudi kuchinzwa ipapa 401 mose mukati mukamhanya kuenda kuno subscriber ku YouTube anti ndo support yacho ini ndinokuitirai zvakanaka iko zvine zvika musandivigire nyaya dzenyu guys muchindipa nyaya dzenyu tipa 8 ticonnecte nambuya tipe namba dzambuya imi unotanga waya nescreenshot yawaenda kuno subscribe ku YouTube uko pangu waya nescreenshot indokukonnectawo nambuya fed you because imi kungokudzai nemuromo hamuteerera hamudi kuzvinzwa andimaona hamudi kuchinzwa go and subscribe hamudi sure hamutodi kana kungonzi go and subscribe hamudi munokonda zvinhu zvemahara alright iva vatagara how many hours tiri pano kubva na 8 9 10 11 4 hours tiri pano 4 hours idata ranga richingotsengwa idata iafrica kai vari kutsvaga mari gaya kuti data ratsengwa imari guys patsengwa data chiwifi chogona kuma chakagunduruka handika tikati izvozvi data rapera show hakuna itawo sponsor zvoita vana muchemberesoko vakasponsor show yemandi chisponsawo show yefriday yachona you don't sponsor but kupana pamunenge muripo munenge makaungana pana pamunenge muripo munenge muchida kudzidza maproblems enyama inawo munenge muchida kudza zvinhu zviri pamuri but munorwadziwa kuti musponsor show just to sponsor a show yekuti show ienderere mberi tirambe hatina masponsors handika alright munorwadza nokusponsor show go and chidai munochisa namba kuyoutube kuti youtube itange kuchibhadhara handimaona tege kunesana nenyaya yekuti hey data hey this still munorwadziwa hambusi kuda hanzi username lisa rinongonzi Sisimelis Diaries Sisimelis Diaries ku YouTube unongoriona handitika ukaenda pane yakanzi Sisimelis Diaries unongoona handiti mona ngatitei fair very way let's be fair handiti mashona show idzi atina ma sponsors tatse iAfrica inoibvunzai vari kuAfrica vakudze ndofunga maona tidzadona vanhu vari kuAfrica vatiza vakawanda pasara vanhu vekudiaspora nenyaya yedata hakuna kashoma kuti ugare pa 4 hours pa live vanhu vekuAfrica vakawanda vatiza panapa pa live vaenda pangopera show because haugari pa live 4 hours uri pa live data rinenge chitsenga chitawo munhu anosponsor dora ndakusponsor show yefriday tenga ichina munowedzera indamuita top up chinhingirikiri chiwifi chenyu choicho kuti ati show tigare dzimwe 4 hours nefriday tichibatsigwa namuchembere ndakakutsvakirai mahara free of charge hamubhadhari mari kumwe munenge muchitobhadhariswa mari pana pamuri kunzi mahara chibhadhara iwo chimuite top up tikuda hamusi kuda still handiti maona saka ini mukawani chikuzai nefriday kuti the show is cancelled ka musandibvunze ini mbuya namba dzavo vatinisa pe vanhu dzavandipi vanhu aisi nyore guys kungogara pana pa 4 hours kudai so data tichingotsengwa vamwe vavata kudhara vaweta ru 5 iwo kangogara pa live tichingoita mashows hamudi aenda kukoniwa yenya ndiri kunyepa Sisimelis Diaries kungoenda kuyoutube visubscribe chete zvichingodaro zvinhu zvedu zvichingofaya kana ngoti ini ndamusponsoring muchembereso pawatitaura muchembereso kwatitaura kuti inangu friday ndichazama kumiramira kuti ndisponsor anomaona shuwa tongosponsor nemunhu wani kuti ange ndiye ega ndoda zvechivanhu asi vanhu vese makazara kuti taifunga kuti muchembereso kana ndovoga zvechivanhu izvo vanhu vose 1000 vanga vari panoda zvechivanhu asi kurwadzwa nekuti musponsor show yacho yefriday yoyo munorwadziwa muchembereso kukovoga ndovongosponsor vedu we nhasi ndindasponsor muchembereso choko vakasponsor yemandi vedu we ngatiregei kudaro so ngatiregei kudaro unogona ngoti lucky if baby unogona ngoti lucky because unogona ngoitawo lucky kangofonawo ndobva kuti gara wabhipa vachingotanga ndobva kubhipawo beki because wasponsor ka handitika unenge wasponsawo saka ndobva kuti gara wakandipa namba dzako ndobva kubhipa kuti ukurumidze kudi kuvhenekwa handitiwaona zvinogona ngoita futi handimazviona so guys tibatewo kuinbox uyawo kuinbox kuti todawo kubatsirawo pashow yacho yefriday tine mashows akawanda toda kutaura zvinhu zvakawanda guys toda kutaura zvinhu zvakawanda mune matopics akawanda zvinhu zvamunoda kudzidza imi mune zvinhu zvakawanda zvamunoda kuofloada pamachest enyu hobo handi pano ndo paplatform pacho pekuti makasununguka mutukwi hamudi muneofloada zvakanaka muri pafoni muchidi but hamudi chiuya kuinbox muite top up dololo chiva taibho right kakadaro guys tobatana mangwana antika mwari wakuite zvakanaka I love you all musakanganwe kunamata kana makorera antika mochengetedzwa tobatana muchikamu chinotevera chefriday anditika God bless you.